Welcome. This is where the magic is. Muchinoi tiri mu main road. Zvandikutaura ndeizvi wangu. Iri building raisirwa iwewe wese munhu ari business minded, wese munhu ane pfungwa dzekuti anokwanisa kuita business iraisirwa iwewe. Building iri indi rako rinonzi Gandhi Mall. Gandhi Mall, exciting things about Gandhi Mall is riri muhighway kuda kuti riri convenient for your business. Pariri pacho business ari kujambe. Ungange uchibva uko kwauri kubva kunana Kariba uko. Ungange uchibva kwauri kubva muHarare. This is convenient for you. Charakanakira building riri kunzi, rakandikudza secret kunzi apana mabusiness 3 anopinda umanoita zvinhu zvakafanana. So munhu wese ane business idea yake, this is the time for you kuti utaure nevanhu veGandhi Mall. Namba dzacho ndo idzidzi. Varigadzira building inonzi Persimmon. Persimmon ndo macontractors acho. Usanyemberwe. Vanogona property development vaita chene umberi. Iri dare machinda rashanywa rashedzwa kunoku. Tafamba takakwana tiri vatatu. Mabhangera angu aripo. Nchanzwa chikudzai zvavaona mukati. Siyabonga. Asante. So Sambarenga. Hey, Marufu. So panapa Gandhi Mall. Right. Noi baba. I think what is also most precious thing that you find here, security iri at par. One is Makamera. Makamera. Guard. Guard aripo. Midziyo yawasiya nhasi unodzoka mangwana iri intact. Haukamburirwa. Haukamburirwa. Iri nokamburira pari. Kwete ukambura chikafu zvokudya. Zviripo food court iripo, so sapatina iri around. I think it's a modernized mall. Yeah, so let's come. So safety yako guaranteed. Aiwa. Chinoikata sekutaura kwatamboita vagari vese vemuno muChinoi Musarari ndo zvenyu zvamaitwa muno muChinoi. Muchatangirwa nevekuHarare, muchatangirwa nevekuMagoje, muchatangirwa nevekuKaroi, muchatangirwa nevekuKariba. Saka tikuti Chinoikata Mall ndeyenyu. Titaive kutanga kusvika pairi. Mapaona sei vavhangeri vangu? The place, the environment is perfect. Shumba tinotenda atafara. I think isapatina iripo ndokamburira chikafu paripo. Let's come and Ngaite Mash West guys, now the best things. Sayama's the best. Much best. Chasimu's West. Anzi mall yakosha first mall muno muChinoi mune yese pazvese. Urodi yedu nemagundi nemagunde. Kata. Wonderful. Yevi, welcome to another exciting episode Dare Machida. Ndime maboss ndimatimudzira. Ndimaita kuti Dare Machida zvinhu pasina imi daitisipo. Rutsigiro rwenyu pazvese ndo rwatisiza patiri nasuno. Ndo chete page inokura ne 10,000 every week. Ndofika tama 190 something. Tinotamba tichena umberi. Takatanga tiri pa 3,000. 3,000 ikanetsa kubuda but matisimudzira pazvese. Vari kunze kwenyika mune yese pazvese. Vari muZimbabwe mune yese pazvese. Rutsigiro rwenyu pazvese rwatisvitsa kumberi. Musaka une dare guru ratiri kuronga remuna December imo. Chatafunga manje tagara pasi tikati date ra22 December inenge iri holiday munhu wese anenge aripo. Zvakaipei kuti tigare pasi sevarume tigadzire inini newe tigadzira tite Zimbabwe iende umeri. A better man makes a better country. Ndimi mune yese pazvo saka 22 varida kuwanika muripo. Pinda inbox but tikuisa application yekuti munhu acharegister. Magweta anenge aripo kana mda kudzidza zvakawanda musiwo. Mabusiness men anenge aripo. Pamuri kufunga iva vanenge varipo. Madoctor vanenge varipo. Isusu vanapatisani tingeti hapana anenge asipo. Idare guru rekuumba Zimbabwe. A better you, a better man, a better Zimbabwe. Tinokutendai pazvese. Madzimai garai kudzimba muchaudzwa naNadhiti kana wadzoka kuti tanzi ichikwa tabva uku. So tinotenda paepisode yedu yanhasi tatsikwa. Nhasi tine Gweta vapaida Saurombe. Makadii Gweta? Zvisi advocate. No, I didn't realize. Zvinofamba here Shumba. Thank you so much. Tiriko tiri kudzitonga. Tiri kudzitonga. Kunenge kurikudakidza kuburwa mazuva. Akuri kuburwa and kuroburwa nyuwani vhiti. Tinotenda mvangero wangu vamparika makadii mvangero. Shumba tiri munyasha makati zveruba. Isho unotichengeta. Mvura yakuita sei maendesa ere mbeu? Mbeu yakaenda. Yakaenda. Rekaitidzwe vemapotato nemakabeji. Makadii Marufu. Shumba tinofara I think extra mberi kwazvo. Tinofara. Extra mberi kwazvo. Tinonzi boys esmoko kukambura nemberi kwazvo.
tinokutendai nerutsigiro rwenyu pazvese musakanganwe toda kumupa 3 mahamba muzuva ranhasi 3 mahamba anobva kuproton the best of the best since 1961 ndokuti proton exciting products anoita kuti Christmas ive Christmas this year. Maproducts eproton kune mastriker biscuits kune maramada crunchy cookies kune cake mix yokuti uri kumusha uchabheka keke rako saka 3 mahamba. Producer wangu osarudza mazita matatu aunonhonga kubva mucomment section vari kutisupport vanotitsigira sedare machina 3 mahamba ari kuuya kwamuri. Ndimi munese pazvese proton the best of the best since 1961 ndimi maboss. Tisapedze nguva vamarufu, are you ready? Yes, no. Tiri worried pana zvakawanda zvikuita musociety, so we are worried kuti warume vari safe here. Vaparika tiri safe here varume. Aiwa tiri safe here vanyasha dzinotichengeta. Tikuenda nenyasha. Isu tatadza pazvedu. Takundika. Tinotenda. So ngatisatambisa ingwa ngatipinde mubvunzo yedu yatinayo yesvondo rino. Tinotenda vatigadzira vana zviendeke mberi. Producer wedu Mabledza une yese pazvese. Kozoita vanobata mufananidzo kuti munyatsoona zvamuri kuona ndi boss Frank rangeri birthday rawo mazuva adarika ndakavapromisa hamba risati rauya riri kuuya boss Frank murambe makadaro Frank murewa boss. So mubvunzo wedu wokutanga ndichatanga nemi vamarufu ndichiuya ndichiyosvika ndapedza mberi kuti ndinotenda. Past week it seems the devil has been at play. 2 madivorce cases evakuru vemachechi. What is happening? Vamwe varoda kubuda mumarriage, vamwe varoda kupinda mumarriage. What is real happening in the institution of marriage? Sekuona kwenye Satan apinda mumarriage because vakuru vemachechi vane mazita varitobuda unzwa divorce mwanyora divorce. Chii chiri kuitika in the institution of marriage? Yeah, pakashata shumba. I think it's also said kana zvinhu zviri kuitwa navakuru vemachechi because tisaifanira kunge tiri mufananidzo chaiwo because zvakaoma kuchiparidza nawo. Because I think isu vakuru vemachechi Mwari watinoteera anoti ini Jehovha ndinovenga kurambana. Come on. I think also divorce iground inoitwa nevanhu vari selfish. Because pane zvakawanda zvamunopasa zvava zvishumbwa because marriage tiri kuumba chinhu ngatiti pane wana. Yes. I think vanhu vari kudivorce they are selfish. Vari kuti ndinowana mumwe ndinowana mumwe ndinogara ndega, but now vana vanosara vari panguva yakaoma vanogona kurarama senherera wabereka vari wapenga. You see, so divorce is not an environment where we must hear nyaya dzichitaurwa kuchechi. Tifanira kunzwawo hedheni wari kunzwa vari kutambudzika nenyaya idzi then towarifira kuchechi kuti endei munoona bhozi dautaura chechi kunoumbwa. Even I think there is no environment iri better for a child to grow well than environment yaanoona vabereki wese varipo. I also see even ndinoona vasikana unotoona vasvika pamba vanomhanya dedi wamai baba wauya wachitamba wachifara mudhara nende akabata kachingwa utenderwe futi kuenda kumba usina kubata kachingwa. Unofanira kuonekwa wakabata kachingwa because wanaona waswera namai wacho ndauyawo ndasvikawo paipai ndakudii ndakusumudza ndauya, showing love. Then vana vanodzidza from the parents. So kana pakanga paita division nyaya yamanje I think society now you can see yatosiyana nesociety yataiona yemapatriarchs edu vana mudharaunda madzibaba because vaichembedzana vachidi taenda chinowashanyira mbuya nasekuru chinoona would learn. Saka mubvunzo unoti zvichazowei nawo kumhuri dzagadzirwa dziri kudambuka. So for vanhu vanoenda kuchechi divorce I think inyaya yekuti vanhu vava selfish ende zvaanyore kuti munhu angonokambura paada. Saka unobuda utodi upana ana akatokumirira panze utomutanga utorowa wautoenda upenyu hwakutofamba. Saka I think we are becoming so selfish, neglecting to see because nema memories patana nemukadzi wangu pane kwatakatangira kana ari mufundisi manje ari kunditungamira inini you see. So havasi kutarisa futi because ndimo watiri kuti vana vacho. Saka what message if we send kukongregation tataura zvina basa izvi. Inini mufundisi andifunge kuti angandiudze nezvokuti mugara pasi nemukadzi wako mugadzirisa. Hanzi naJesu pana Matthew 19 Jesu anoti nekuda kweukukutu hwemwoyo wenyu Mozisi akakutenderai kurasha vakadzi. Saka you see kuti zvinoita kuti ane selfish heart kuti munhu ari kuti hanzi ndaneta nenyama iyi yakaiswa dovi yakaomeswa ndakuda mababy chicken akuti mukadzi wake wakabva nayo nyama yakaomeswa ine dovi. But vamarufu tiri ipapo zvinongonzi munhu anokwanisa kungoita mukadzi wani chete kana achida kuva mutungamiri wesangano. Webarikawa tinozodzwa nyaya dzawo but uyu wamborambirei marriage kana wapinda kandiise kuri gudo ndatsva chira uzvigure baba
Come on. Tinotenda vamarufu. Soya kwamuri vamparinga tozoguma negweta kuti chii chiri kuitika divorce at law. Vamparinga muri kuiona sei nyaya iyi? No, issue ya divorce is a broad thing pakuti vana varambani kuna anoramba mumuzi ngoti hapana zvekuita. Hamuteti one go moti achadanana. No, pana anono ndaremerwa ndadi zvikonzero zviri zvakasiyana siyana. Ma-challenges emarriage haana basa kuti mutungamiriri wechechi. Ma-challenges ariko. Sometimes in maonero angu inini zviri nani kubuda uchinyatsoshandira vana vako in peace than kuti peace hauna uchifira vana. Better kuvashandira pane kuvafira. Varume vari kufa. Death yekupedzisira inozomanifesta but unobuilda BP kunetsa. Because mumarriage musina peace unofira vana instead yekubuda unoshandira vana uine peace. Come on. Hongu zvinoaffecta vana but wofa here. Yes. Because vachakura they will understand life better. Because ini ndonzisimbirira kuti kana chimwe chinhu Bible rinotika zviri nani kugara pamusoro pemba than kugara nemukadzi anokakavara bomba. Pamusoro pemba panzika. Panzi. Utori kunzi. Peace ine much value mumarriage. Saka pamwe pacho unozoona kuti ene munozaira kuti mukagarira vana vanodiscover kuti mudanane. You kill them more than mukatosiyana worodzwa 1 week vaaccepta kuti vana vakasiyana. Kugarira vana kuri very sensitive and dangerous. You can damage them as well. Ende imi hamuzoti munoguma sei nekusawirirana kwacho pana anouraya mumwe. Saka sometimes divorce haisi right but inoitika. Kuaccepta. Saka kuchurch sometimes now we judge but tatara area church. Kuti mwana esangana kuti kana mfundisa chakaramba mukadzi. Saka ini anondudza chi anontungamirira chi. Zviriko. Kana tiri vanhu mufundisi munhu. Mufundisi murume. Let's reason as men sometimes. Let's reason as human beings. Tomovisa office nemunhu. Because my challenges are respect to office baba. Ndinogona kujaja mufundisi asangana challenge ka. But ikandiwira inini is the same thing. Nokuti tese tiri vanhu. Saka ma-divorce ine ma-reasons akawanda. Mamwe nde-infidelity iyoyo. Nokuti mumwe haana kuvimbika. Ende kuti urarame nemunhu waunoziva kuti ari kudai nemumwe munhu. It's tough, it's hard. Saka chino-create peace mauri chivalue than kuti you die in the marriage for the sake of people, society or church. But tichienda mubhaibheri mamo pana mambo ainzi mambo Hosea. Mukadzi wake chaitiri chifevo chaitotera chinotora chingogara nacho. Aitongodzviramo. Prophet Hosea. Yes. Aitongodzviramo kuti handina kuita apa. Assignment nekuti Mwari vada kuti kudii kuna Israel. Because yanga iri example. Vatawira nazvishumba kuti bhaibheri rinesa pfungwa kuti kana munhu ndinokunyorera kuti mukadzi arege kubva kumurume wake. Kana murume arege kubva kumukadzi wake. Kana vakanga vaparadzana hapana anowanikwa. Ipapo vamarufu. Bhuku zvarinochitaura macho. Kuti rege murege kuisa confusion. Because hapana bhaibheri rinochiti hapana anodii. Hapana anowanikwa. So you can separate. Ndiro semubhaibheri vamarufu rinotaura kuti ukatarisa mukadzi nezoriya watoro hadzibeta ningo chikaona. Saka ngatichiti kana zvaitika kuti second stage iyi kuti iri kurezwa navamuparinga kuti iwo wazoona kuti zvakaoma because munhu waMwari tatisiri kumutarisira. You see, because office iripo, I understand, I appreciate kuti tiri vanhu ma-strategies ane but munhu waMwari. So you see point yanga ichiti Shumba. I understand. Ndiri kuappreciate kuti tine ma-problems anouya kuvanhu vaMwari, tine wakadzi vanogona kutsondora munhu waMwari vachishandiswa nemweya itsvina of whatever zvazouya kumukadzi. But now because you represent God and his image, God and his church, Bible inotaura kuti Jesu anonzi anonatsa kereke pashoko andika achiishandisa mvura. Chena isusu tinonzi tiri mukadzi waKristu, church, his church, but tine ma-defaults. But God has not refused us up to this hour because Mwari rudo. So ma-situations aripo kana ukanga what bhaibheri rinochikupa kanzo ukanga waona kuti zviri kunetsa mune abuse rinochiseparetai but hapana anooneka awana mukadzi pasina mhaka yeupombo because inokutendera kuzongoti titi paita divorce adultery. Kana I know kuti wemutemo wane zvawakanyora wachatibatsira panyaya but kana isusu bhaibheri manje ndo parinosunga kuti saka bhaibheri kuti hakuna anopinda marriage because mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Saka inini ndisati ndaenda mumarriage ndakatsvaga wangu ndokwatakuenda. Saka ini ndisati because thousands are mated but not imaged. So what you need to do
before takukansela manje every young man who's coming maybe who's preaching the word ari kufunga kuti angada kupinda mupastoral ministry ari kufunga kuti he wants to become an evangelist in future anofanira kumeka sure kuti nyaya yekusarudza kutanga kupinda mumba iri very important because nawo nyamwana tiri kutaura one wekuti wakangotorana ndobva waita zvawakaita maybe wakangoona malooks ukati ndipise pamberi pechecho kuti chimunhu chai nacho muvhange because ndakutaura kana wamufundisi zvitema zvese wakusiya wakatsvukira saka vafundisi vazhinji vanenge vanoona wakatsvukira mumasiwo wawo vanoona wakatsvukira hanzi handichade zvitema ndakuda zvakachena so ipapo ndopari because uri paanonhonga saka takutaura mai mufundisi wanonzi wanorova mufundisi kumba pastor kuti makore ese ndakagara nemunhu achindiabusa I'm tired titotaura mufundisi anonzi anorova mukadzi kumba mai mufundisi saka we see kuti inyaya yefoundation neprinciple isina kuapplywa patanga chinhu then we are going to have these problems. Tinotenda Gweta pamtemo divorce at law. Right. I think ngatitange nemastatistics ari very important. Iri kutoitika indi iri kutoitika zveshuwa. Saka kumatare edu mukati menyika yeZimbabwe tine yatinoti iyo ndingaiti iyo family court inogara iyo marare munomu every Thursday. Iyo inodhila nemadivorce matters. Atinotiwo ma-unopposed divorce matters kuti muri kuwirirana mabvumirana kuti vana zvichafambiswa so tiri kupatsanura pfuma yedu zvakadaiwo so mawirirana hapana makakatanwa mosaindirana rinonzi consent paper. In that court marare muno every week you are having plus 50 cases. Yes. And tiri kutaura vanhu vari kuwirirana hatisi kutaura and tiri kutaura macivil union so we are talking of 50 plus cases in that court only. Yes, vari kubvumirana kuti ngatirambani tabvumirana kuti tinoshare sei zvinhu tabvumirana kuti vana tichadai. So we are talking of 50 plus cases every Thursday marare muno muchete kubulawa I think inogarwa ma-Fridays then kwamutare inofanira ichigarwa ma-Tuesdays kumasvingo kuno yayo vari kurambana kuita 50 vanhu vari kuramba pasvondo ava tiri kutaura hatisi kutaura vari kurambana mushure mekukakatadzana koti yozopa judgment tiri kutaura vari kubvumirana saka tiri kutaura 50 every week vari kurambana and mukatarisa I think tabata nyaya yevafundisi anoda kuti titarise havasi vafundisi chete noda kuti titarise mazera ari kuuya kumatare mukazvicherechedza mukatarisa analysis yacho you find kuti kune vandakamboona inini vanga vagarisana 3 months vakauya kuzorambana kozoita vanga vagarisana ivo vanga vane firstborn yavo I think it was 53-55 thereabout saka tiri kutaura chembere dzadziri kuuya kuzorambana saka hazvina age group hazvina status tiri kutaura different people vari kuuya kuzoita sei kuzorambana but pandoda kuti ndibate ndepekuti I think zvakakosha kuti titarise zvikonzero kumushure mazvo because kurambana izvo zvizvi kwa very easy. Saka kare tanga tine yainzi iyo a non-fault based divorce a fault based divorce system. A fault based divorce system ndiyama muri kutaura apa yekuti waenda iwo kudaro obva wati ndoda kurambana naye because akadai haasi kundiwachira hakusisina bonde hakusisina chakati wobva wataura dare robva raanalyze robva rati but muri kukwanisa kugadzirisana chimboendai 6 months mumbonotaurirana dare kare raikwanisa kuzviita izvozvo asi mazuva ano tane yatinoti a non-fault based divorce system hauchafaniri kuenda uchinotaura kana kuti uchinoramba kuti ndaakurambwa zvataurwa nzwa ndiye anoramba ari kuramba uyauya iwewo uri kurambwa wacho hauchakwanisi unoti handisi kuda kuita seiba kurambwa munhu anongotaura zvinhu zvitatu anotaura kuti marriage kachirungu anonzwa is irretrievably broken down. There is no more love and affection and we have not lived as husband and wife for such a period. Zvapera ndozvinotaura mutemo dare harisisina kuti asi chimbendai munoita sei munogadzirisana wanzi matongodaro makutoitwa sei makurambanisana. Saka chatoda kuti tichicherechedza izi kumacivil union kuroora kwakakosha background yamamuchataura iyai and yakakosherei yakakoshera kuti mukatarisa statistics dzatiri kutaura macivil union anoti 1 man 1 wife ndakudzoka kunyaya yenyu iya 1 man 1 wife right ndiwe iwayo. Saka mukatarisa zvizhinji varume tino regai nditi mudzimuri tiri kuchuza that kind of union tisingaikwanisi. Tine option yekuchuza customary union. Customary union inoti 1 man
and one or many otherwise ndononga wakwanisa ndo yedu vanhu vatema iyoyo vamarufu isizozvarwa mupolygamous nature ti vanhu vatema inotoda special edition saka inini ndiri kuti pamadivhosi apa tiri kupinda muzvinhu zvatisingakwanisi because mukatarisa imwe reason inonge yachiuya ireason yeinfidelity asi ndiwe wakachuza iwewe kupinda muchinhu chinokuti 1-1 iwewe mutemo uri kukupa option yekuti pinda mune chinoti 1 and 1 plus many waunokwanisa iwewe saka isusu tiri kunotora zvinhu zvatisingaiti sei zvatisingakwanisi and tiri kuzvinyebera right from the onset. Handisi yangu ma-statistics but varuya vakawanda ndove ma-1-1 ivavava ndokoti handiri kutaura iyoyo ndokoti handiri kutaura because inodhila neve ma-1-1 saka vecustomary ava vamwe vanonga vatori ne-1-1 asi the states then become much lower pane vatiri kutaura because vecustomary ava muri kuti isusu toda kugavhinwa marriage yedu kwete nemutemo wekuti 1-1 uyu asi toda kugavhinwa nemacustomary nemacultural beliefs edu saka tikaenda macultural beliefs edu kwatiri kubva tinoona maproblems mashoma because tine structure iri kutigaidha testructure yana tete testructure yana sekuru kumacustomary kumacultural beliefs kwedu asi tikauya kumasivo ukuku and tikauya ndikubata imi memachechi kunyanya ndiro wechechi asina sansi wechechi madaidza segwita ipapo vamarufu ini ndakamira bhaibheri iwe uri kuti hachiwana ndiri mubhaibheri bhaibheri rinoti unoita mukadzi mumwe chete kana uchida kutungamira sangano asi iri zviri Vamparika ndizvosada kuva mutungamiri oyo murume mukadzi umwe iite special edition uya newebarika apo uya neswe machechi apo inazve barika ini ndiri wemutemo saka tiri kuti tiri kukambira ziri zvedu ngatange taunzwisisa mutemo kuti unoti chii tinotenda ndofunga pekutanga patapindurikana tinotenda ndo zvinotaura mutemo ndo zvinotaura kwatinobva mubvunzo wedu wechipiri muchikamu chedu chekutanga unoti help me guys, a friend of mine akaita side chick iri kuya kwamuri Vamparika. Help me guys, a friend of mine akaita side chick waifambidzana naye for about a year. Kumba hazvina kubatwa. Challenge now pakuda kusiya munhu uya, it's now a threat after threat. The lady akatotumira a screenshot raakataudza mukadzi wake paInstagram pretending kunge customer yemahair products. Hanzi ukangondisiya chete ndiri kumuudza kuti ndine nhumbu yako. The lady is now making extraordinary demands. Pangofungira right now ari kunetsera mota. Hanzi tenga, ukasatenga ndinoudza mukadzi wako zvese. So my friend ane manudes the lady akatora ari kumba kwake achigeza. Abva mutumira 1 zvokuda kumutyisa, akatonzi ndakunokusungisa. Takatozomhanya kuvhara. Help, vese vanodadarire machinda vachazvidzukira pano. Poitwa sei Vamparika? No, pakakanganisika. And number 2, muchinda chinhu chaakada ichi aifanira kuva ready because uyu asi mukadzi wake side chick. Munhu anokurespecta nekukipa mavalues emarriage munhu wakaroora. Aya madhiri magame aya. Saka zvari kutoitwa kundo zvinowanikwa ikoko. Pamwe machances zvemota ndo zvaanotoda asida kuroorwa asi kuchemera marriage. Ari kuchemera ndoda zvakati. Munhu ari kutsvaga ndi gold digger. Saka munhu akazvinyika muchinhu chokuti it's now hard for him. Banyaya iripo ndeyekuti kungodzoka kuna madamu open up wangu ndakabhayiza ndikadai. Uyu akaudza madamu wako anokudii. Waenda watanga kuipresenta ndiwe. Ndakabhayiza ndikadai. Ona madamu wangu unotomira newe kudhila nemunhu iye. Tazvona kakawanda mukadzi wako ukanyatsobuda pachena ukazihambula ukataura naye uyu yato enemy. Vamparika ndofunga asi wangu. Wangu mawadi. No, I think kudzoka kumba oripenta pachinhu chako otaura nemunhu wako okumbira rege rimodika. Iyi enemy iri panze. Uku usatombononowirana neuyu kuti utyire uku. Aiwa ramba uchitya uku owirana neuyu muri 2 modefenda chenishi. Nemukadzi wako. Zvinoita unomudira pachena ukumbira regere. Wakungoti ukapinda muri kubvako. Wangoti ukanwa mvura ndokuri kukupa inyota. Mumba kama urugara nemukadzi everyday upenyu wako. Mukadzi anodaimba yake anotsamwa yes. But anozovhalwa kuti sei watanga kumuudza uchikumbira regere. Kana ari mature nekuda marriage yake. Anozvivhalwa izvozvo. Because panza apa pakaipa. Amarufu. Ndio nyacho. I think ndozatogara chitaura zvigure baba. Unenge watojoina saka wototamba because but now
there's much wisdom from what Evangelist Mparinga is saying. I think maybe what you then do, I don't think necessarily unoda kutaura exactly what happened. Hapana pada kutoti utongwara semurume wakutomutaurira mukadzi kuti shamwari pana vanhu vakuda kunetsa wakati kutaura anogona kuzo yake kuseri patida kutaura tomubatsira bhozi wasungwa wanati akuitirawo mhuri newana idzi ipfambika chihure chinonetsa wakatoti pana vanhu vakuda kunetsa unongoziya nemabasa atikuita pana vanhu vakuda kutogadzirira nyaya unoona kuzoinzwa nyaya but nyaya iyoyo watoipusha but haiko nyaya iyoyo but ini newana awa ndiri kuvata kuti wasiye tsika yakuda kuita kuti wapindira watotanga kutogadzira nyaya no ende ndanzwa vachida kuti vada kutumira zvinhu but ndakanzwa mwe achiti AI ndi kutaura kuti wakanzwa wakabika zvinhu zvine AI wakuda kunotaura kuti pakashata ungaite sei musha unopara but zvigure tiri kumisa vanhu usakambura panze wona mawapinda manje madhaka wakuwara wakutoti wedare ndibatsire takutomununura dare rinura kununura musha wakupazika kuti tichekete misha wamalanga saka dautaurira maureza anosunga munhu atambe iye anenge achihura achitaura nekumba kwaanobva ndakadzwa kuti akanga achihura achitaura kuti ndieuda kuchechi saka hure rakazoya rikati euda wepachechi panapa wane mari yangu yausina kubvisa kutachireni wakati euda ufa watarenzi kati euda ningi wamuripinda wadedzei waona kutanzi euda muri kudiwa kugedhu unohura uchitaura kuti uri euda kuchechi vanotaura zvese unokwakaoma unonanzwa pausingananzwi unonanzwa pasi pehuru pasi pendebva wakatatika unonanzwa pasi pendebva ukataka kuti ndobva bikita kwabhukira sabhuku diki uchitaura kusvika wabatwa unosungwa bhaibheri inoti unenge wawira mapoti bhaibheri inoti hanzi ndakaona pakati pewasina njere hanzi jaya rimwe rakashaya njere ndiProverbs chapter 7 inoti pakati pemajaya ndakaona rimwe jaya rakaonekwa kutouchline hanzi rakanga riri kweko hanzi rakanga rasungwa senzombe iri kuenda kunoramba ikanzi kumba mubhedha ndagadzira wanospreya even nemubhedha yacho kunonhuhwirira baba unotaura zvese nenhamba dzemukadzi unosiya iko kuti mukadzi wangu usazotaura naye ndo nhamba dzaanoshandisa unosiya vakandizvati saka oisi chihure chakaoma patsare chakaoma saka Samson tokunyatsomunzwisisa kwakabva yayo akaiswa apapa mwoyo wemunhu ngati varume ngavabude muzvinhu kana if you are married man respect your marriage it's important it's tough now if you be honest as one parent had said you need to also to be ready to work on this because now fambi idzi baba izvo vatoita zvavandopinda anenge atoneme evidence yezvakawanda ukamunzwa akuti hausoda kupinda kubasa kana hausoda kuisa zvakati ende vanenge vaida motikari vanenge vatoita chifambi chemotikari dziri kudiwa kunze motikari baba chinokukwadza hai ndizvo ndozvanyika but inini pane pandakambobatwa mazuva ekukura ndaipefomawo kapa ndabatwa muri kuita seiko baba tutu ndakangoti ndisatani muwengi tiri kuti chine mathreats extortion nerevenge porn right I think zvakakosha because zvamamuri totaura zvese ipo papa ndo inonzi extortion yacho and extortion yato mhosva iri kutoparwa kana takusvika pakuitirana kuti wakandorova zvinhu kamotikari ndiri kuita wakandorova zvinhu asi takabvumirana and kana tiri kubvumirana ngatirambe tichibvumirana approach yedu kana inini paine chandaramba iwewe bvumawo kuti ndaita sei ndaramba haisi one sided thing motikari wakandinimisa uchada kuburitsa zvino chikwereterechi yaimwe nyaya yekuimbisana motikari anokwanisa kutoenda kunoidhimanda motikari iyoyo but kuidhimanda zviri pamutemo asi pakuzoidhimanda inini pandiri but iwo chawakuita wakuita kuti ndidzidzise vanhu kuita chihure chakangwara asi hatisi kuda kusvika toda kuti isusu extortion iyoyo youri kuita ukangoona wakuti ukasandipa chakati ndinobudisa chakati chekukudestroya yaextortion murume watone kodzero yekuenda kumapurisa kutonoripota munhu anotosungwa otovharirwa nekuti wameextorta right ndo chekutanga saka extortion saka pari kuitika izvezvi ngapachengetwe umboo hwekutoti ndo zvaakuitika saka imimi vakadzi vari kuita izvizvi ngazvisaitwe izvozvo asi varume vari mukati mazviri ivai mechitanga because chandiri kuona manje
chaasiri kutotaura munhu and kwaari kuenda akaramba akanyarara ari kuenda kunonzi akandirepa ndo kwaari kuenda and asvika ikokoko because haisisiri nyaya yemota chete because nyaya yemota ikaramba ichiemfasaiswa chichauya next ndechekuti waramba kundipa motikari hausi kutyiswa nekuti ndinoda kubudisa manudzi ako chaachaita kuno kuripota kuti akandirepa taakutangana nedzimwe kumatare ukoko dzerepa saka kuti tisatosvika ikokoko pori kuona zvaakutotanga kuti waakutanga kuexecute kwanzi ndobudisa gara wachengeta umbowo hwako gara waita ripoti yako because ukasaita ripoti iyoyo tinosvika kurepa muchaguma maisiya maivaive musina kutaurira vaive kuti ndibatsireiwo vachaguma vakuya kuzokupai sadza taakurimandi kana kuchikurubi saka ngapagari paita sei ndapagari pagadziriswa ipapo asi nyaya again yekuzotanga kubhulana nemaponi kuti ndine manudzi ako ndine vhidhiyo rako rawakatora vhidhiyo iroro zvakare iyo imhosva zvakare saka I think vanhu tichiita zverudo ngatiite zverudo zvisina mbabvu mukati muri kuita henyu zverudo zviri zvechipfambi zvamuri kuita but ngazvisaite zvine mbabvu mukati because mukatongona masvika ipapapo masvika murealm yedu isusu tokufarirai because muri kuuya mauya muchangouyi makabata takuti vhura muromo nemhosva dzako dzoita sei dzapara saka unopera mari unopera mhuri yako unopera zvese mino tinobvunza mubvunzo iri kuna kuita because pane zvimwe zvavangochiti zvinombofamba sei I don't know I don't understand but maybe you can help pane munhu auya ari kutanzi Samparinga wakandirepa angotanga kutaura nyaya atoenda izvozvi otongoenda unotaura kuti ndakarepwa naSamparinga wakuti otosungwa wotozwa kuseri wotonzi handei ndipo munhu anguti saka izvozvi pakatita munhu atoti parisana akandirepa unototorwa woisa kuseri saka wotonorarama kana wakanga wazoenda ngatiti wanga wasangana kutachiraini akatobhadhara mari wakapedza patouya akati uyo anga angoenda wakuti dzoka whatever kana kuti wapedza izvozvo obva ane nhamba dzako obva atenda obva atoti akandirepa uyoyo osunzwa muri kuti anotoya osungwa kana kuti panomubvunza kana muchiti akakurepai handisati ndasungwa makarepwa sei ukangoti ndakarepwa kutonzi musunga we chandakanzwa vari ufunga wanzi nyange wasvika kukoti ukasvika mukadzi akatarisa pasi akadai oso anzi utori pa70% yekudyiwa batsirai vanhu bosi hanzi azofenda kufenda mukoti hanzi 100% titaurirei hazvishandi zvichidaro saka chinoitika mukadzi akauya akataura kuti ndarepwa ndabatwa chibharo mapurisa ane kodzero yekuferefeta nyaya yenyu kuti kubvunzai saka mapurisa vakaita iyo pamutemo yatoti reasonable suspicion yekuti panonga pane zvakaitika zvishuwa apa pane zvakaitika apapa vakutokutora vakukudaidza iwe ukasataurawo nyaya yako chaizvo kuti zvakaitika takasangana kutachiraini tikawirirana 5 ndikazomupawo $2 saka $3 ndo yatisvisa panapa patiri panapa koka ndakabhadhara yese asaramba ndakabhadhara yese saka iwe taura nyaya yako and iwe matauriro uchaita taenda kudari yako dzakusvika nyaya idzidzi ndobasa revatongi rekuti dzichienzaniswa kuti yako iyo uri kutaura neyake yaari kutaura toona kuti nyaya ine uremu ndeipi hapana here doubt remember kana tiri kumatare tinotonga iyo yatinoti proof beyond reasonable doubt saka mupfungwa medare hamufaniri kunga muine any doubt yekuti zvakaitika kana kuti hazvina kuitika saka dare rinotoona zveshuwa and dare wanzi watongotaura nyaya yekuti tatiri kutouchline pakabhadharika and uyo akatongobvuma kuti ndiri wekutouchline pane kakubhadharika dare rakutanga kuita doubt yekuti nyaya iyi ndeyechokwadi ko ndikadanana nemunhu gweta last question ndadanana nemunhu for some time ndobva ndamupromisa kuti ndichakupa motikari yoramba kubuda akarepwa ere munhu anorepwa so akaita breach of promise hapana agreement zvisinonyorwa pasi asi kana akakwanisa kuuya uzozviprova kuti nyange zvinonyorwa pasi ndakapromiswa motikari saka kuna inonzi breach of promise even breach of promise to marry iyo ndoda kutobata varume wakawanda mukafamba mechingopromisa wasikana wati ndokuroora ndokuroora muchikamu chedu famba machiudzana nevasikana kuti ndokuroora woregedza kuita sei kuroora inonzi breach of promise iyoyo unosuwiwa
baba unoendeswa kucivil court. Saka kune vese musataure nyaya dzekuroora, ingoita yamunoita musina kutaura yekuroora. Wovimbisa kuroora woregesa. Saka mabhachuru ari mataiti. Tinotenda mubvunzo wedu wokupedzisira muchikamu chedu chekutanga uri kuuya kwamuri Vamarufu. Unoti ndakasvika munhu wangu ane mumwe munhu mumota pagedhi. Hanzi ndibaba vemwana wangu. We are planning kuti tomuendesa which school for form 1. We got married ane mwana wake, ini ndine mwana wangu. Ndakapopota ndikamuti mwana wacho ngaende kuna baba vake. I was not happy because all along zvevana vedu zvaitwa kuna nagogo to avoid madrama. But on this day munhu kuuya pamba here. Pakupopotedzana akazonditi haudi mwana wangu because you raped her. She threatened kundinyudza nenyaya iyi, which is false. She has apologized, hanzi ihasha, but moyo wangu nepfungwa zvatotama mumba. I'm thinking of running away, but threat ndikaifunga ndogona kufira mjeri. Help me ndiwane rugare. Aiwa. Hapana rugare rwaanoda kumbowana. Haruwane baba. Hapana rugare unorwana kupi? Pakadai unowana rugare papi pauri kuda rugare rwekuti hadzi ndiwane rugare. Mukadzi adochisa akuwadzwa. Zvaari kutotara iye akatosvika vanhu vapedza kugamburana. Akakutopopotera isiriyo. Boza akatosvika vanhu vagara mota vanga vatopedza. Mukomana akayozokamura. Dai akafambira dzewana dzakataura paplatform iri correct. Pamba pako pagedhi. Saka mumota hamutori nguwa ka. Boza hamuna rumenzi. Unoiona mumwe rumenzi adzitirabuda wanhu vachipfuura parofura munhu apaite inguwa diki diki. Saka yangonzi kaju adya wapukuta. Imauzodayodzwa Vamarufu ndikuti weka bhozi reaction yemukadzi inokutaurira. Zvatiri inoma I don't know. Takatouraya chinhu but bhaibheri parine chitaura kuti kana mwe achiri mupenyu regai kuenda. Handikuona zvikuitika manje. Uyu mukadzi akutotaura atoo victim munyaya. Ndiuyo ari kumupa sadza. Ndiakudziwa utarezvo wakarepa. Kudarepa nyaya ndiri kupopotera haina musoro here. Kunaya mana mutashaya platform here yekudiscussa nyaya yemwana. I think the man was being reasonable. And I don't know kuti mukadzi uyu akamwana kupi. Ibhinya macharo. Kutora mabhinya kuisa mumba. Rakutanga kuti hanzi ndokuisa kujeri. Ndatadzei ndiri kungobvunza kuti saka ndakutanga kuti ndatomuranda kuti ayo no sorry maimwa ndatoda kungobvunza uri kuenda kujeri. Aiwa saka ndoenda kupi. Watoumuranda futi panyaya yacho. You become a victim also. Sirega wana avatorana. Waende. Waira avanodanana. Waira avanodyana namota. Vamarufu. Kandizvozvo wanoda kutaurira nyaya dzewana paplatform iri wrong. Ini ngandiudzweka. Ngandizivewo nyaya yemwana. Handi mwana uyo zvinhu zviri kuitika masomo mangu. Peter anogara Simba mangu. Uyu togara Sewe. Anogara Simba mangu. Ini singazivi kuti school fees haana. Ndisingazivi kuti baba wacho vari consent ne school fees. Handii ndane mukadzi uyu. Ndinoudzwa kuti aya Tobi school fees yemwedzi uno hapana. Toti fonera baba wacho kana ndisingade zvetu waudze waise paloud. Unengori uchikwenya kuti mutaura kuti zvakati. Uri pasaipozi wasina kupinda munyaya unozonzi iwe uri taura pamwana wangu. Saka unongochiita se. Ende uyanenge achitadza mwana wangu ari musango. Sango racho ndiwe unongochiti sango. Indiri sango manje ndiri kuchengeta mwana wangu. Ndapedza kudaro ndakaita zvokuti ndakarepa futi. Unoona kuti ndina to saka uri kuona usabate basa usabate zvinhu zvewanhu. Kana munhu achine munhu wake mupenyu siya naye iwe tsvaka munhu wako unogara naye. Kana une maissues nemukapa saka bhaibheri rati hapana anofanira kuwanikwa. Bhozi rikuti by chance munogona kuita sei. Bhozi munonzwanana. Wana ndewenyu mese iropa renyu ramunoshiya. Saka nyaya idzi zvigure hapana peace yaanotaura. Kana ati ngaachitongoita munamato kuti wafundisi ndinamatire ndisaende kujeri. Otherwise achazonyora tsamba ari mujeri kutaura kuno ndiri kuseri. Ndakapinda makore 15. Dai Mwari andiraramisa. Zvinhu zvachiitwa nebhinya kai. Bhinya remukadzi. Hamiri kuti mukadzi wakanonzwa izvi. But ari kuite zvinhu zvakaipa kudaro kumurume wakarisosinsi anomupa sadza anomutarisira vana okamburwa pagedhi. Ukambura pagedhi murunyadzama. Yandirwadza. Vambaringa. Ya kuti mukadzi uyu anogara mumota pagedhi rekumba kwemurume uyu. Ipicture iri pachena inyaya dzakawandisa usina kuonekwa ipapa. Yes, murume uyu chaanofanirwa kuita kufind a better way yekusiyana nemukadzi uyu. Bozokaona asina respect to that level. Ozokudza zvekukusungisa. Munhu yakuda akawana shelter. Akankwana pekuzororera but love haana. Because aifanira kuapologize. Kwete kukuthreatena kuapologize. Ndangomona uya upagedhi.
zviri nani right tsvaga away yekuti murume wako akugamuchire kwete kuti anofanira kutoita victim iye munhu yaakudi akatsvaga shelter ende vachiri kuwirirana zvokuti kana vachitomboya pagedhi pako kana ichirohwa pahome 4-0 away timu ichirohwa pahome kusati away 4-4-2 asarende chinichi mana anofira mahara ina handidi kutendera panyika chakaoma kudai so bcause mahighlights efuture mangwana pakaipa munhu ada kuti uende kujeri jeri anoriziva here uchiendera kujeri kuti wakaroora munhu onzi bcause ururatidza kuti haudi mwana wangu ichokwadika haadi mwana wake akanyenga amai vacho uyo achazongomufarira nekudana naamai vacho hazvitoti kuti iwo ndokuda mwana wako ndomuda haya mastatement ekuda kupfimba munhu truth ndeyekuti unoda amai vacho wawakanyenga vana havakungopindira muchilavhu chenyu kwete chako naye hazvitodana nemwana wacho unodana naye sei anombopowakikawo saka uyu munhu aiwa kana yarohwa pahome baba away 4-0 sadaro kwete force rape allegations ndizvozvo ariko akawandisa chaizvo maforce rape allegations asi ndatombotanga ndapindira pane iyoyi yekuti ukatoona munhu asvika pagate ari kukupa mukana saka dzimwe nguva kusashinga kwake iye kukutaura kuti handichadi zvepanapa because kana atosvika pagedhi kutokutaurira kuti ndoda kupa mukana wekuti iwewe undiite sei undiendese and iye ari kupiwa asecond chance again yekutonzi ndakupa mukana because wandona ndiri pagedhi iwo waakuda kuramba mukana iwo uri ndikuexplainera ndakukupa umwe mukana because ndakuudza kuti wakandirepa saka kana wapiwa mukana miviri iyoyoyo kudari machinda kunokwa titokubatsiri tokutaurira kuti kubatsira kwako tizane upenyu hwako usikasatisa nawo uchada kuzoyawo zotibhadhara mari semagwita kuti tikumiririre because ndokuononga waita sei ndokuononga wasvika so mafalse rape allegations ariko asi I think chatinoda kuti tisimbise especially mukati menyika yezimbabwe chekuti mafalse rape allegations achinge aitwa ngapawewo nekubatwa kunoita vanonga vamaita vacho because so many times varume vanongoenda kumatare vopomerwa nyaya yapera totobuda mumatare vanhu voita sei vanhu voenda kudzimba munhu unotsvaga next victim yake yekuitira izvozvo saka I think ngapave nechidzidzo chikuru chekuti kana tichienda kunoripota marape allegations ngange ari genuine rape allegations because chazvinoita zvinoderedza kune vari kubatwa chibharo zveshuwa saka isusu kana tiri kuenda kunotaura kuti taita marape allegations ngatinge tiri vanhu vari kuenda vaine nyaya dzinobatika because mukasaina muine dzinobatika I think tiri kudziona matrends ari kuitika makotsi medu ekuti dziri kuya nyaya idzodzodzo and panozoti paitika nyaya iri genuine zveshuwa tinoti kana hapana dzinorerutswa saka mafalse rape allegations akaipa zvikuru and ngapasimbiswe ipapo kuti pave nemapunishment akasimbawo zvikuru kune vari kumaita mafalse rape allegations defamation of character zviriko era kunosanambona example yemukadzi akanyepera munhu akaenda kujeri zviriko ndichaenda nemi kujeri wakanyepera munhu zandirepa vasungwariye ani mukadzi anonga ari kuti unyepera munhu kuti akandirepa mukadzi otoenda kujeri wokuti mukadzi anyepera aiwa iva vasandavaona but vakanyeperwa vakanyeperwa variko kumajeri saipa vatofanirawo pasimbisaakuna mutemo iriko mitemo iyo anokwanisa kubatwa nawo asi ndo pandiri kuti hatisi kuisimbisa hatisi kuiisa into action mitemo iyoyo imwe yacho inozonetsa kuti tisvike pakunoipruvha because remember tiri kutaura rape is a sensitive issue yatiri kutaura nezvayo saka kuzoti tisvike pakupruvha asi pane dzimwe nguva yonotoona kuti this is a clear case yafabricatwa iri kuitwa panapa hapana evidence munhu ataura kuti akarepwa patofanira kubuda medical report iri kukutaurirai kuti hapana zvakaita sei panapa hapana zvakaitika panapa and ubowo huripo tiri kutaura kuti hapana zvakaitika mitemo iyoyo ngaishande so that tisimbise kuti vanhu vasaite sei vasapomerwe zvisizvo chikuriko here chinjo unosuwa uchiti ichinonzi defamation of character ichocho chiriko nogona kuti inini pandiri kusimbisa saka defamation of character machi takaitarisa inonga iri iyo makuenda kumacivil courts ndoyatinoti tisaurombevesazi marufu takumacivil courts asi ndototi tisimbise kucriminal side state versus saurombi ikoko tosimbisa saka unokwanisa kuzoendako kucivil suit kwako kunoti ndakanyeberwa pakaitwa iyo malicious prosecution panyaya iyi defamation of character izvozvo takaenda ikokoko asi mapurisa ngaapindire vanhu vaendojeri
tinotenda chikamu chedu chekutanga dare remachina tokutendai nerutsigiro rwenyu usakanganwa 22 December tinenge takakungana dare guru tichakudzai nzvimbo but kana uchida kuwanika uripo make sure kuti uri kuuya kuinbox kwedu kuti uri kuuya titambe nemanhamba so zatutsvaka chikafu chevanhu vangani tutsvaka mabhazi evanhu vangani toenda tonotandara zuva racho tiri tese 22 December togadzira nyika iende kumberi tinenge tine mabusinessmen tinenge tine magweta tinenge tine ana chiremba tinenge tine vanodzidzisa zvakawanda zveupenyu vanenge varipo musiwo usashayike 22 December dare guru pinda muinbox titache panhamba dzatichakupai dzinenge dziri pamberi dzakanyorwa ipo kuti ndiri kuda kuuya toza tikutamba naungani tasarudza 22 December because kune vamwe vakati tiri kunze kwenyika but tiri kuda kuuya for Christmas tikwanise tiripo ndosaka tasarudza 22 December tokutendai nerutsigiro rwenyu pazvese mune yese ngatisangane muchikamu chedu chechipiri dare remachinda. yevi tomugamuchirai muchikamu chedu chechipiri dare remachinda usakanganwa kutora 22 December magweta anenge aripo vese vari kungati vari kudzvanyirwa musi iyoyo tiri kutouya nenyaya dzenyu mudzipe magweta vanenge varipo vakagara vachida kubatsirai vane zvirwere zvakasiyana siyana ana chiremba vanenge varipo vada kudzidza nezvemahebs vemahebalisanga kozoti vane mabusiness vane maproposal vane pfungwa dzekuti mabusiness angu ini business idea yangu inokwanisa kuendesa nyika kumberi ndo mukana wacho ndongo yacho uyai nazvo tinenge tiripo tese chizvenge zvichiendeka kozoti vamwe vanenge vachitidzidzisa kuti aiwaka mukadzi anobatwa zvakadai anoitwa zvakati mukadzi arowe vanenge varipo tichiendera mberi musuyo zvakawanda zvatichadzidza tikupedza edu gore redu ra2025 titi igore redzidzo tinenge tadzidza zvakawanda patinondopedza tipinde muchikamu chedu chechipiri mubvunzo yatinayo tokutendai nerutsigiro rwenyu usakanganwe kuti paunotanga breakfast yako Proton bread the best of the best since 1961 tanga zuva rako neProton tinotenda nduka nemubvunzo uyu kwamuri vamuparinga unoti hi dare remachinda please hide I'm dating a pastor but munhu wangu haana mari but he showed me love ari kuti arida kugara neini but at 0 deposit asina chaabvisa kumba kwedu munopaona sei mukadzi anyora ati munhu wake haana mari but akamurakidza rudo but ari kuti ngatiyo tigare tese but mari hapana aya kugarisana kunoda mari kudarika rudo because hama dziri involved ndokuroorana kwacho kuroorana hakushande nerudo kunoshanda nekuti rudo rwapo mari yapo saka vakati tinongotorana a lot will happen muchigara mese zvichada kuti hama dziuye muzivane unorwarirwa unofirwa unodii saka vamuparinga muri kuti asina mombe adye mukaka here mimi muri kuti chikwemi unofanira kupiwa mukaka nawamwari manext shumba watora mwana wevanhu rugara naye in the name of love I'm a pastor a lot will happen tiri vanhu anorwara anofa pane machallenges anosimuka zvichada hama nekudi unoita sei love yako ngailimitwe oza kana mari yacho isipo taurira love kuti mbomira pane zvinhu zvinokukontrola zvava kuti uri roja ungape rimwe roja notisi manetsano unotsamwa unopopota panochisiya chakadaro why because hasha dzako dzinotokuudza kuti tsano neuyo makafanana so kana usina mari kulavhu kuzorora because hakuna lavhu yemara haiko tinganyepera kuti ada moyo wako no a lot zvinoda mari murelationship zviriko saka no vasatombonogara vese kana ari genuine pastor chaiye pareasoning yake semunhu wamwari yaari kutoita aiti rudo ruripo havana mari yekuroorana ngambomira ko vari kumhanyira emergency aiwa ngambomira haakana rudo ruda mari zvinoda mari wese muchigara mese ndizvozvo I think kune kachirungu kanoti when poverty enters through the door love will flee through the window so I think pastor I don't know kuti ndipastor here munyaya because havana kumira panofanira kumira because even bhaibheri vanoverenga kuti mwari akada nyika nekudaro akapa so when you love you give hazviiti unoda kugara sei nemunhu wose wauri kuti mukadzi wako usingade kumupa when there is true love there is giving ndosaka uchiona vari kupera kumatachirayo nekuchifambi wanopa wanobheja wanoda zveikoko nekuti bhaibheri inoti pane mwoyo wako nepfuma yako icho ipapo kana pasta wari kuitwa murombo nechipasta ngawachisiye ndiri kutaura kana pasta wari kuitwa murombo nechipasta kanga wachisiye chipasta ichi wachisiye chipasta ndechemwoyo aiwa kanga wachisiye chipasta because kana uri pasta
handiti une one wauri kupasta one wauri kupasta wari kuti chii wachikuona hanzi pasta havana pekugara pasta havana mari yekuroora asi wada kuunza munhu kumba simba rekukambura wari kuroona ku aya katiri kubvunza pasta hamuna chamira aiwa kapasta wada kuita se pasta harisi tsotsi here pasta wada kuita seya pasta wada kudya mahara kapasta wada kudya mahara aiwa ndozvikuti unoda kukambura mahara here pasta wada kuita sei pasta wari kutotishoresa nesu tiri kunyara baba tiri kunyara baba tiri kunyara toita sei nemapasta aya tiri kutasha kuti todii totasa pai pasta ngawasiye chipasta wakanganisa chipasta handicho chipasta even Paul dai vakavereka zvonzi Paul was also a tent maker pasta vakara vada munhu woti shamwari ndakuda saka zvandakutomboita ndobomira because makwai haana chainacho makwai haana hatinga adye makwai pamwe wati handingadyi makwai pasoti ndakumbonosakura womboenda pawanonosakura uchirwa mari chachidii kuti waone zvekudya kuti saka mukadzi vachiita sei saka I think there is a unfairness in him. There is also, I also sense kuti mfundisi warikuda he wants to play a game where he doesn't want to be honest and faithful. Unotogara mumba mwana wanhu kana neni kumuperekedza wani ndikufunga kuti tamuperekedza ngatiti pasta wataura nyaya yawe tamuperekedza tasvika mudare racho uyo adedza hama dzake tapinda muyama zvonzi vhura muromo toti tauya napasta akatoti tauya napasta pamusoro itauya napasta rusambo pamusoro ita waidi pasta pamusoro munhu wamwari watinaye ndiani anotambira zvinhu zvakadaro handiti ndiye mvudzi wemakwai here aiwa pasta I think musikana akanyebera ndiri pasta kuna pasta anoita I think musikana she's believing a lie. She needs also to review munhu wari kudana naye. I think tsotsi chitori paprogramu yavari kuita saka tokuti utema ugarire zvako kuti kana angopinda ngaapinde pasta forgetting unoshanda kumba kwenyu bebe handina mari ndonoshanda kumba kwenyu ndikuwirirana nepfungwa dziri kubuda apa kuti mfundisi kamitire kawaka akasi I think bhuku chairo rinototi uri kutsvaga mubatsiri uda ubatsirwe usina chekubatsirika nacho chacho because kuti ubatsirwe kwarufanira haungouyi asi I think ndoda kuti ndibate mukanditendera panyaya iyoyo yekuti at least mfundisi ngavaite something yazova nyaya yekuroora. Chimwe chandoda kuti tiyambirane especially nevechidiki kuroora kwakachipa muZimbabwe. Tisingatauri nyaya dzekubvisa wabvisa kwambuya mataurirana zvimataurirana kwanatezvara kutoroora kwachaiko chaiko $30 kunoda bhachi netai ne$30 nemapassport size photos unonga watoroora pamutemo muZimbabwe kumatare unonga watoroora muZimbabwe and wakutorecognizwa matosaina marriage certificate even matare kumasvingo unonga watoroora. Asi I think chakakosha ndechekuti toziva kuti cultural tofanira kunga tatanga taenda kupi kunobvisa zvatinobvisa asi kuzochata because zvimwe nguva tombunyikidzana nekuswera taakuita zvimwe zvituku topinda marriage macho taane zvikwereti zvakawandisa saka kuroora kwakachipa in terms of kuzonobatanidzwa. Saka itaiwo zvamunoita nanatezvara at least sure intent kwete ongoti zero deposit yachataura napasta iyi kutongoti chitondipai motongondipa ndozokuonai. Jacob Chaya akashandira wani tema ugarire 7 years dzake saka mfundisi awedzera kana kuti kuroora kwakachipa kukoti koti haina mwana hanzi bhuku inototi vakundi vejerusarema ndokupikira musavamba rudo musapfutidza rudo rusati rwada irwo rumene so point ya nezwa na evangelist kota ina mwana asi mobva kumasvingo here tinotenda ndobvunzo yedu yekutanga topinda mubvunzo yedu wechipiri uruka kwamuri vamuparinga wamarufu okay aunoti zaka mubvunzo wamarufu thank you unoti varume chenjerai kunze uku kwashata. Last Friday takaenda out neboys kunoita makulayo tiri kumachills. We met some ladies ikoko tikatanga kunwa tese up to 2 a.m. or 3 a.m. manjanyazoziya patakabuda mbawa pakabuda one of our friends akabva aenda nemunhu wainwa naimwe musikana kuflat kwake. Saturday passed, then Sunday mfirst called achiti ari pama1 family yemusikana uya is on his case. Hanzi wakarara nemwana ari underage.
hanzi mwana ane 16 years turning 17 in December. Birth certificate rakabuda, we couldn't argue because hapana itombozviziva chero zita remwana. They said ngaabhadhare damage onyaiswa kumapurisa pakatozobuda 2000 kuti nyaya ipere. No, iwe munhu wemakuhwa munhu wemakuhwa munhu ari kunyaya tsambo wanza matangira acho haya varume chejerai makulayo kuti nyaya yacho haisi yake inyaya dzaari kuzwa dzakaitika saka ari kupawo chejedzo I think zvakanaka but kuti tipinde munyaya iyi manje iri yangu personally I feel makuhwa ari kutaurwa because we don't know but maybe tangotarisawo nyaya dzekunzi hanzi pane munhu akanzi hanzi mwana musikana but kuti awa hatidi varume tikati tatsura varume makuhwa haana kunaka kuno kudare nyora nyaya yako kuti inini iri kundiafecta makuhwa ekuti hanzi varume chenjerai zvakaitika kuna nhingi takachimwa mabhiyazi akazodai inyaya dzevamwe makulayo chicho chadino but zvakaoma kuti munhu womurume anzi ane gowa baba even musociety zvakaoma kuti ndizvo pane ameno nyaya rezareza kuti hanzi akaita nyaya yandaage saka I think wemaloya wachadi you know relationship mazuva ano vana vanokura ndofunga mukomana akaona bhodi akuti munhu because wapfimba munhu kana kuti wanwa nemunhu kuti uzomuti tone chitupa handifunga kuti zvinoita wodana nemunhu tone birth certificate zako pamwendi aitoona wodarika iweyo woda chitupa futi machampiona saka unokuwara manje because munhu waunoziva zviri beta maybe angari mastrangers musociety maoko akuronza kuti akakamana kadika issue iyoyo yekuenda neunderage iri very common because vanhu pakupfimbana wabvunza nezvitupa nemabirth certificate saka danger iripo ndeyekuti wangoona munhu overnight taakuenda kuziva munhu kwakanaka kana uchida relationship but kuti aidawo zvesex and family iyi magold digger kana vakarwadziwa inoendawo koti kwete kuti vadyire mwana wavo kuda kuti mwana arudyirwa wakawanda chizhetichi ukazazoivheta unozoona kuti kwariwa ma2000 kwakati one day nyika yaipa society yaipa because vabereka unorudzirwa mwana avachaje kana mwana adamenjwa future yake because 2000 haisi worth future yemwana uyu but kana vakuti tipeka 2 mfana aendi chidhiri iyoyo chibva wangwara ndongwara kwatara kuti akomana ngwarai kunze uko kune madhila anonyepera love but akomana chimbonyatsondudzeyo 3am vabereki vacho vari kupikana nechero doro nemwana wembawa 3am ari kutodhonzerana neni ndichiti tikati tekila yoti tekila ka2000 kakatagitwa madhiri nepamakore acho gweta I think zviri very let's say true court ndo nyaya ndayo nayo kuti akamunhu akaona kubhawa yes saka mutemo zvaunoita tine yatinoti iyo section 70 yecriminal codification law and reform act mutemo uyu takautarisa haisi rape in the proper sense of the word rape tiri kuti kumbunyikidza asi unonge wakuchajwa neinonzi sexual offense with a minor wakarara nemwana ari underage yatinoti iyo statutory rape ndo yakaitika asi chetinoda kuti tiziye nyaya iyi I think vamarufu vaidescribe zvakakwana kuti haina kuzara because pamutemo chinoitika ndechekuti ngatitangire pakuti sei mukomana mwanawo iye wacho ari underage ari under 18 pamutemo tinotarisa isusu kuti makore enyu difference makore enyu pane 3 years difference here ndochekutanga kana paine 3 years difference between varara vese vari vana vese mapurisa haamanyi kunochaja panofanirwa kutoiswa special certificate rinobva after probation officer ainterviewa vana probation officer achinga interviewa vana ndiye anozopa recommendation yekuti panonga pakaita kakumpunyikidzana kakaitika asi kana vana vanga vari kuwirirana vese ende vese vari vana probation officer akazvitarisa akaona kuti zvechokwadi vana vese vanga vari vana nepapa ine kuwirirana hapana offense inonga yaitwa ende panopiwa recommendation yekuti vana nga vasachajwe ava inopera yakadaro kana wananga ari mwana umwanga ari munhu mukuru because makore ataurwa ndo anonipa interest yekuti tizive kuti makore emunhu uyu mangani iyewo because ari unzi 16 17 kana mukomana vari in that 3 year range yatataura iyai again the same applies because musikana akunzi akura kukura hake kwete kwekuti asvike but consent age yavo the difference that 3 years again there's need of a probation officer's report first vanhu vasati vaitwa seya
vasati vachajwa with sexual offense with a minor. Asi kana yazoprovika, but mukomana akashowa iye because number 1 ndiri kuda kuedza kufunga segweta panapa. Chekutanga ndechekuti kuti musikana apinde mubhawa nezera rake, bhawa amutenderwa nawari under 18, iyo apinda mubhawa already, and inini assumption yangu ndeyekuti kupinda kwako mubhawa above 18 vamuparinga wataura kuti hativhunzani machii zvitupa maenda mese. And mumwe mubvunzo andinoda kubvunza ndekuti imi vabereki muripi mwana ari kubhawa, muripi mwana ari kurara kwaari kurara ukuku, maakuda kuzopindira imimi pakuripisa, muri kurodza mwana uyuyu. Samangwana akauya nemumwe taakudzokoreza zvakare, ini ndototi vabereki ava vanoda kumbotaurwa navo zvakanakisisa, because ivo vatone dambudziko. Kana paine mhosva chaiyo ngakuendwa kumapurisa, maprocess andataura aya oitwa sei oitwa, kwete kuti tinongotanga nekungoti taakutanga kuripisana mhosva chaidzo todzoka panyaya yatambotaura kuchikamu chekutanga, extortion iya yatambotaura iya ndo yaakuita sei yaakuitika kuti kana because pane mhosva pese paparwa mhosva, usamhanye kuda kubhadharisa munhu mari pane mhosva. Inaono mhangara mhosva vemutemo voita zvemhosva. Ukatanga kuda kuti ndipe mari kuti ndisabhadhare, waakuparawo mhosva. Saka mukomana kana ari kunzunza mari ngaatore umboyo, ngaachivati chindibrekeraiwo down mari idzodzodzo, owana umbowo hwake unoripota kuti ndiri kuextortwa. Topedza navo Vambaringa. Toti hausiziva makore, unokwanisa here kumira kukoti kuti pandakapinda pange pakanyatsofambwa zvokuti 16-17 years harisiri izvo zvinotaurika here kuti zvitaurika because iva vanongotarisa birth certificate kogweta kana pakanyatsofambwa uraidza kuti hapana 16 hazvitauriki. Sekutaura kwandaita panofanirwa kunge paine umbo hwekuti inini ndanga ndisiri kuziva kuti ari below. Mukuona kwangu, mukutarisa kwangu, ariwo rikazviona zveshuwa kuti objectively speaking hapana umbo hwekuti mwana uyu ari below 18 years dzadziripo. Pa16 repo unofanira kunzi wakabreaka virginity kana wabata nezveginya zviya abo ndiwa wakatorohwa 2 bed nemusikana wacho. Kopfana zvitaurike ndindakatokuwadzwa. Asi mira ndikubate ipapo patisani. So takatasana nerepu, ngatibatsirane. Repu haisi yekuti pafambwa kangani. Repu haisi yekuti pafambwa pangani. Nyangwe yestestori iyoyo haisi yekuti pafambwa pangani. Nyangwe mwana afambwa kakati wandei, iwewo ukauyawo because utoziva kuti mwana wayo ndo zvaari kuita, ndiruziva kuti mwana wosvika wapindawo ipapapo waita mhosva. Saka zvina basa I think takambotaura pamwe kuti even vekutouchline vanokwanisa kutorepeka. Anenge aida kunzwa ndakarova kapa warova akutodawo futi ipapo muri kupara mhosva akaipa kupara mhosva ngatibudirane pachia. Saka chakaipa ingomwa doro unodya umba ndondozvipedza because unopomera zvinhu zvakawanda ndandazodhakwa chicha ingomwa doro kana wapedza unodya umba. Tinotenda mubvunzo wedu wekupedzera muchikamu chedu chechipiri urika kwamuri Vamuparinga unoti we recently saw a video amai vaiparidza last week kuti mwana haagone kuroorwa oro kuroora asina kumbochengeta vabereki, kuti achangobva kuuniversity and start working orora hanzi ngaambochengetawo vabereki. What's your take? Because mubereki anenge achigwadza kuti ndakadzidzisa mwana, ndakatadza kutenga sofa nekuda kwako iwe uchikuendesa kuuniversity, takamborara nemavheji tichikuendesa iwe kuuniversity, saka usamhanyire kuroorwa, imboita timbola zawo thaza todawo semwana wedu. Matauro rawo ndoitora 2 sides. Zvakanaka kuita vanhu chakanaka vakusvitsa palevel yakakura mulife. It's a good fact, zvinhu zvakanaka kurangarira. But ukautora semutemo kuti ndakakudzidzisa, samaida kuti adzidziswe nani? Haisi chirere chiko. Because hakuna baba anofanira kubosta ndaikutengera chingwe. Wakabereka mwana, wotengera vana grocery. Wozoripopotera kuti waidya chingwa changu. Vamuparinga. Do it as a right out of love. Kuvana vako. Chirere chigogorerawo. Aiwa, iyo iriko zvayo. But haungazomupa time frame yekuti chimbomira kuroora. Ntange ndadya. Time frame yekuti aite zvinhu zvake. Iye even aroora anofanira kungofunga nekurangarira. Although zvinenge zvakutiomene kuti aroora munhu. But munhu akaitora kunge papupiti yechechi. Mwana wakachi because ruda hapana chiinvestment. Zvava kuti mwana wangu uyu anodhura kuroora because ane degree. Saka maida tirore dofo iri. Kuti muchipisi ko kuenda kuchikoro kwaakaita haisi kodzero yenyu here sembereki kuendesa mwana wenyu kuchikoro. Saka pane zvinhu zvatofanira kuita out of love, kuva munhu anogona ko ukachengeta munhu asingazokuitira kana anything mulife unofanira bitterness ka. But mwana wako yes zvinhu akasazvifungawo
ana sekuru anani kuti muzukuru wonaka pawasvika apa kudii but kuti utomuomesera kuti ndoda kutanga ndadya haufaniri kutanga waroora kusvika ndadya mari iyoyo because ndiri mubereki wako ndakakusvitsa pa iyoyo tatoisa mumhosva. Mwana anosvika paanodemba kuti kuberekwa uko because kuna vamwe vabereki vekuti nyangwe aitira mwana wake zvinhu izvozvo anoshira mwana wake kutoenjoya life than kuti sekunge ari kuda mupanicha kuti ndakakuroora pana paunotochiona. Kune wakutoti anotospoilwa futi apasa anotengerwa mota apasa chikoro akuenda kubasa ukona kutengerwa futi imba aroora. Saka iculture inogona kudevelopwa nepoverty. Nhamo iriko inosvitsa vanhu pamalevels zvokuti mune makuti chivanhu inhamo nechivanhu zviri padhuze nepadhuze so mukatadza kuseparata mushe munosimbikira kuchivanhu iri poverty iri kutaura ndinoda kutogara ndadyawo bo ndakaisa. That's powerful. Yeah, I think Bible inoratidza kuti murume must be empowered in two sides. Number one, rinoti pfuma nenhaka zvinobva kuvabereki. Zvibva kuvabereki zvichienda kunani mucontext mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. So munhu akutoona nezvake musenda naSolomon murume. Saka murume anopiwa pfuma opiwa futi nhaka nevabereki vake. Saka vadhara vanga vasina kupusa ukadzokera even muAfrican culture. Saka iwo museti because vanga vainazvo. Mudhara anga aine mombe mudanga, anga aine makwai, anga aine munda, anga aine prazi ane munda 7 hectares 10 hectares. Saka mwana wake mukomana kana atokura ndiye aitomuudza because aitomuona kuti taakuda muroora because aimuona every day ari responsible, ari kurima, akubata gejo, akukohwa, tikuendesa kumatura. So kuti iwe chitsvaga otobva atoudzwa namudhara kuti asi ukaroora Jeni mwana wamaitino unenge wawana mukadzi waitoadvaiswa navabereki wako utambira ikokoko wachitotaura kuti timi asikana dai muchiroora kana waitoudzwawo uku ndopabuda nyaya kuti roona matongo bhozi waitoziyana wachikurudzira vanoshanda wane sadza. So mudhara uyawe aiti kana mufana nyaya dzake dzaiti aitouya baba vaitomupa mombe saka uchiona madzibaba edu mazhinji acho haana kuita zvikwereti. African culture mupoverty inoti iwewe wapedza kubva kunoshanda unotosvika uchibvunzi baba wako wanopedza kuroora. Saka usatotanga nyaya dzako wakutanga unomushandira roora rababa wako wakutanga kutanzi vanhu vakutanzi pesa rokuroora baba wako. We are talking in environments of poverty. Wana baba wakanga wainazvo waimpa wopiwa pfuma obva wanzi ndakuchekera munda wokumusoro ndopo uchavaka musha wako nemhuri wako wogara wobva watoimpawa iwewe mukadzi womupiwa naMwari. Saka waitanga zvinhu zvako zvakanaka une mukadzi wapiwa naMwari une pfuma nhaka mudhara afa waisara uchitora futi nemombe dzakasara mudanga. Saka hatina pfungwa iyi kana yabva kumuparidzi aparidza zvisiri biblical. Mubhaibheri even from the beginning Adam was given land by God himself because Mwari ndiye akanga ari his father. Haana kumuti ndipe in return. What we see even mwana aroora mukomana shumba ane mukadzi wake anotarisa wabereki wake wabereki ndiye wake. Saka haanganzi ngaareke kuroora tisati tadya. Ndaedza kuanalyza video reria you can say kuti hazvisi biblical but ndikuona kuti ipfungwa dzemunhu akazvara. Mwana kana kuenza kuchikoro ndindakakubereka waita zvakanaka. Kana tichizitaura tiri mumastreets kwatinogara inyaya dzakanaka but ukauya nadzo papulpit panovhurwa bhuku nyaya yacho yatomusango. But ukasangana newe uchitanzi pano wakadza kuti mukuda kuti zvare unoziva kuti kuzvara kwakaoma here ichiteichipa kumastreets zvakanaka unotoidefenda nyaya iyoyo kuti kuzvara kwakaoma mbozi ndezvekuma inyaya dzemastreets. But once you said pane mukadzi watakanzwa achiparidza papulpit because papulpit what we expect is to hear the Bible. In the Bible alone pano padare we use our opinions kunzwawo nyaya dzevanhu because apa hamusi muchechi padare nangwe ikasara mavhesi augona kuti iwe marufu unoenda kuchechi sei usina kuvhura vhesi tiri padare tiri padare baba padare iri kugochwa hapana madzichifu tinomada panapa ana sekuru vedu vakudhara tinovada panapa. Kana zvataurwa pachechi we then say vakazvitaura ndo pakaipa. Saka now because my emotions yes kana tikanga tati it's an opinion then opinion is we need to debate it tiona kuti zvinomeka futi sense logic kuvanhu vechirume isusu. Ini ndine mwana mumba shuwa vana vangu vandiropa chingwa izvozvizvi ndogara nchiti mwana chingwa chacha
achazviona. Ungadya chingwa changu unotoiona nyaya yacho unonyepa iwe, munhu achakuroora achazviona. No, ndakaitoka masacrifice aye wakadai Shumba, who does that out of love? Ndinotoda kuona mwana wangu achidya. I need to work more. But in a ground of poverty, unoendesa mwana, unomubvisa kuva mwana, womuita a return ticket. Kuti shamwari yoga usiri mwana wedu, shauri watowo project. Inofana kuenda mafurutsu. Saka mu line of poverty, where there's nothing, we see such minds being applied. We know kuti kana masvingo unoona zviwana apenda kwamutoona wamubaringa. Ini ndoda kutangira pakuti I think patoita dambudziko pakuti mwana usatange waroora because takakuendesa kuchikoro. Haistori dambudziko rekuda kutochengetwa, idambudziko remakudziro atiri kutoita mwana watiri kuudza. Because mwana uyu tiri kutoasvima kuti mwana asiri kutoziva kuti ane irresponsibility as well kana kuti an obligation yekuzopa kumaparents ega. Saka iwo semwana zvinofanira kunga zviri inculcated in you kuti mukukura kwangu ndichaputawo ndichiti ndaisapa and pakutoti ndaisapa even waroora uruda kuti waisa kwenyu, waisa kwatezvara, waisa kwenyu, waisa kwaambuya uchidaro uchidaro. Saka mubvunzo wangu ndewekuti tiri kumbovareisa sei kwavanoida vava vekuti taakufanira kuda kuita vekumbunyikidzwa kuti hautonoroori usati watanga waita sei, wandichengeta. Saka pari kutanga my first problem yatiri kutoona iri paground ndeyekutoreisa kwacho kwatiri kuvaita vana, because tiri kuvareisa tisiri kuvaisa those values. So let's instill my values. That's the first thing. Chekutoti mwana aziye kuti nyange achibvawo chikoro akanoroora hakuna chinomurambidzisa kuti ati uku kundaisa pandatambira ndaisa. Saka kutomaneja watobhajeta chaiko kuti ndaisa che10, ndaisa apapa, ndaisa apapa, ndaisa apapa, and ndo inofanira kuita lifestyle yako. Chechipiri chandiri kuona tiri kutocreata dambudziko kana taakuda kuiita doctrinal issue kuti waamuhedhen ukasadaro. Dambudziko ratiri kucreata nderekuti tichavenga varoorwa because waakumuona semunhu auya kuzodya mari yorofanira kuita sei iwewe kudya iwewe. Saka tichavavenga varoora, tichavenga wakwasha kuti akauya kuzonditorera investment yangu, project yangu yakavhiringwa apapa. Saka tichavaita sei, tichavavenga. Saka tiri kuti isusu ngatiinstile mavalues muvanhu endi pachedu. Asi ngatisaite number one doctrinal issue yekuti taakutoiita chava chihedheni chataakuita. Principle yeshona, pane principle yandiroda kuti ndibhorowe inoti mukwasha mukoko haperi kuita sei kumorwa. Saka nyangwe mwana ngatiinstile muvana vedu that discipline yekuti ivo vacho vanozivawo, because I think tiri kurarama kuafrica kuno kutonga tichirarama tiriwo padisadvantage yatiri kurarama. Principle yamataura is very important yekuti baba vaitopa pfuma ndivo kuti ndiri kupa chi, ndiri kupa pfuma, asi pavasiri kukwanisa vaisa mari, iwo mwana achiziva kuti ndopotawo because inini zvangu zvaita sei zvanaka. You don't neglect the parents, uri kupotawo uchiisa, you are seeing, you are taking care of their welfare as you go. And hauperi kusvikira wavaita sei ivo vacho vafa, you assume that responsibility as you go. But ukapa manje time frame yekuti wabva kuchikoro ndiri kupa 3 years, I think I need to throw this in. Tiri kuti mwana mukomana even akunorora haanoroora ega, ashanda kupi abva kuuniversity mabasa acho hakuna, he's trying, ari kubatanidza. Vabereki vanofanira kuva ine masystems. As parents, I think we need to create systems of survival zvokuti even wachembera wana ava nangu akasadzoka, because unogona kuzvara wana wasingadzoke baba wakatomuudza nyaya yako iwe ubva tokuti ndezvako nechingwa chako chatakadya wakadzoka bhata achibuda achienda. You can't do anything. Saka semubereki ndozvatati magrounds of poverty. Semubereki you must create systems of survival zvokuti even warwara at your older age utori nezvinhu zvinoku line of support yako isinei newana. Wana kana wakada kuzouya munyaya yako wanongouya wachika zvinhu zvako zvakagadzirwa, undoziva kuti ini ndikapozi tofanira kuchifunga tiri kupera kana tasaone ndebvu dzese dzachena dzatiri kuona pana kupera kuri kuita wana aya kati kuti but mani masystems izvi zvinoita wana wandakazvara wana wandakazvara uri kuti wana wandakazvara wachandiona ko wakasauya ko wakagara pasi wakati anopenga munhu uyu akatizvara tese kudaiwo
anopenga munhu akatiitira kuwana wakatanga kutaura nyaya yako iwe uripo uchirwara uri Magumbezi wachita chiwaendesai kumusha wanofira ikoko wakarara uri Magumbezi so wapera vanhu vachitanzi ngaachida wanoigwa papi kumusha tasvika wachironga rufu rwokuchiri mupenyu gadzira masystems of zvoti vana vako even vakanga vava munyaya vanenge vachikuti mudhara akarongeka. I think we need that. I heard also kuti machinese varungu hanzi vanenge unogona kupinda panyika ine uchidya mari yasekuru weku 4th generation ako wakararama 4th generation utangira ipapo uchitonzi no kana mapedza yasekuru muchapinda mune we2nd we3rd waze unosvika zvinhu zvako zvakanaka kuno kunotosvika baba uchingodona bedzi kubva pahembe dzako dzacho dzekuti upfeke uchingozvarwa inenge itori hodo itonzi hanzi hamene kwadzakumbirwa dzapindwa kana kurombezwa watopfekedzwa machuma watone mabhatani wakuti dzinochengetwa mabhatani pane wakutanga kutodhifetwa kuzvinhu zvakawanda zvokuti zvinoda kutokutora unotomukunoza unotanga unotanga muafrica utori panguva yakawo mhanzi utori pana sekuru wakutoti watoda kukunon'ona mudzeo katadzeiwa kwamala so chatadzidza choti kuzvara hachisi chikwereti wazvara kuti chijana chako ende imhuri wakatopa naMwari kuti uchengete handizivi kuti kumasvingo zviri kwere masvingo mawani tinotenda kasaka nechikamu chedu chekupedzisira dare remachinda siyaniboga. Level pazvese rutsigiro rwenyu ndo rwatisiza patiri muzorana sitokutendai nerutsigiro ndokumbira kuti munhu wese anotasa peji redu redare remachinda enda unolike peji redu woudza shamwari yako kuti inolike peji redu redare remachinda because ndimi matikudza ndimi matikusvitsa patiri muzorana asi murambe makadaro tinobuda pamaplatforms akasiyana toda kutenda vese vakati believer but isusu dare remachinda toti munhu wese ngaanolike chese chakanzi dare remachinda ndechedu tiriko kuTikTok tiriko kuX tiriko ku Instagram tiriko kwese kwapunoshwira asi zvamanje manje kuti munhu wese ngaanolike Facebook page yedare remachinda ndo page inokurira ne10,000 every week pazvese munoisa tokutendai toda kutenda vakati believer simselezi makati believer kozita Bluffy Church murambe makadaro pazvese tokutendai musakangana 22 December vanhurume tikunoungana tinoda kuvaka nyika yedu tichienda kumberi pfungwa dzangu nedzako dzikabatana we build a better nation tinokutendai pazvese vane maproblems vana matambudziko utadza ukafoda gweta kuti magweta tikuunzirai une maproblems utadza ukafoda chiremba ana chiremba tikuwaunza musi iwoyo une problem une business proposal utadza kuti wo-executor sei business rako mabusinessman emashua anenge aripo musi iwoyo usashaike 22 December make sure kuti ukuya kuinbox wedu utudza kuti ndiripo ndiri kuuya ngatipindei muchikamu chedu chekupedzisira chedare remachinda muzuva nhasi iri mande kudaiwo so tinoziva kuti ei rutsigiro rwenyu ruchamba ruchienda kumberi ndinotenda ndimbopinda mubvunzo wangu kutanga naniko zvino nemi vamarufu nemwambaringa thank you tiri kuti zvoni last week makataura ndezvevasikana vanoenda kumabhawa ko varume vari kuwanza zvekubleacha izvo munoti chiuno nazvo kumasaloni tinenge tinavo vachigadzirwa musoro vachigadzirwa nzara munoti chine varume vari kudaro takataura nezvasikana vanoenda kubhawa mukati musikana vanoenda kubhawa ibhinya ko varume vari kupinda mumasaloni vari kugadzirwa nzara vari kugadzirwa tsiye vari kugadzirwa vhudzi vari kutotenga mafuta eganda vari kutsvuka vari kubleacha varume rezveshuwa because time yekuti uwane already zviri kuitirwei because there must be a reason behind ini ndobleacha ndidi ndogadzirwa nzara ndogadzirwa tsiye kuti ndiite sei because vakadzi vane reason maybe iri better kuti ndionekwe nevarume kana murume ada kuonekwa futi nevakadzi mindset yemunhu iyoyo itoripo ukatoona murume anobleacha usamutsure haatsurike kwatori kwacha kuchaita murume unotsura chichima boza hafanira kuita achitomboita ka mwana akaba shuga ndotsura patisano ukaba shuga nombokutsura wato kuma extreme boza wega waifanira kuzviudza kuti njaba oshuga saurano murume kana akutobleacha haatsurwe beyond boza ega naturally dai murume ane pfungwa dzakakwana hazviite bozi vakadzi vane zvikonzero kazvavanogona kutsudza ndiri kubleacha ndionekero ndiri kudaisawo tsiye ndionekero maneus ko iwewe udaita maneus unoshanda kupi bozi mashandiro edu ndiye kubata kazhinji sa uda kunaka uchinakira hani kupi bozi hendisame murume iwomwe
iyaipi warutsvaga endisa muipoketi bakana nemari yako chakabaa aiwa I think wapedza ndizvozvo. Hatina tsitsi baba, murume anoita zvemasaru nechichi anokamburwa ndizvozvo unokamburwa handizvozvo. Uda kuita sei? Because wapinda musaluni wakadzi kuti wazouya tibate mabasa kove imimiwo tikuti uzoya tibate mabasa ndizvozvo. Uri kuita sei? Uri kutsiye ndiani murume ari beautiful baba amene tikutariseka imimi muri pana kana madzimai njai mamwe akanzi sarudzai vari wasapika kuti iwo handizive kuti mafisida hapana hatikwanise baba hatipinde mubeauty contest sewarume. Saka tane murume ari musaluni ukuona vanhu vatagadzira nawo. That's why women are suffering. Tano ungatora murume ugomisa mumba mune mukadzi saka mune muchidhiskasa nyaya dze hanzi nzwara dzako dziri sei, hanzi murume achiti handi kutonopolishwa dzamumba unoziva nyaya dze tikuda kutaura conversation yavari kutaura mukadzi achiti hatsiye dzako idzi hatisati dzanatseti iye aiti hameno ndikutoenda kuti ndatotaura nemusikana yandivo mafuta mafuta aiwa conversation. You see he's actually a weak man in process. This is not us as Africans. We need better African men because in zvatinazvo kuno kubaba nemamiriro akaita even tikatasa society economy baba pane zviri kuitika baba zvatisina, pane zviri kuitika baba zvekufemerana zviri kuitika pamunhu panyaya iyi zvatisina kutoudzwa nevarume ava vari kutatsika iyi. But varume wese vari wane mhuri wane chii hawana nguva iyi baba. Kana kugeza chatakataura kunonetsa, kugeza chakunonetsa kumba kwayonosvika inonzi gezai kati kuti kunonetsa katinenge tabva toti timbomira kanhaiwe pakashata ndimborara 10 minutes wazongorara wakadaro mai wazoti hamukamburi bedzi ndozvanongochiramidza hamuzokamburi kusamachena asi unozongorara wakadaro wakaneta. But hanzi kune ari kumukira baba musaruni munoitwa mahours mangani weswa muhotpot iya urimo murume wakadai ndinoda kuda kuti vanhu vaimagine murume ari kutaurwa. Hatisi kutaura murume pano, tataura madzimai apinda muchimiro chevarume. So I think also we are being distorted ndizvo zvatisi kuona mamovie zvatisi kunzwa in these western cultures what they are actually enforcing. Feminism iri kuuya also, but feminism also is belittling men pasina. So I think that's why we are here now trying to redeem that. Kana tine varume varodaro, to me I think there's a problem. Good. Aya ina mtemo ya ina mtemo unotsvukira daunzi DSO madam unotsvukira unotsvukira aita gweta rakablisha uzenda ruza gweta rako raona riri tinotenda mubvunzo wechipiri uri kuya kufuna vamarufu. Thank you very much. I met this lady 2 years ago. We dated for 1 year before we moved in together kuno kudiaspora. Zvese has been going on well. Tiri kuronga kubvisa kunotanga kwegore rinouya iri. Zvese zvakadhakwa one day ndawana a phone in my lady's bag. Ndakazama kuivhura ndikatadza, asi ndakazongweri ndazama kufona namba yasisi vake yandaive ndinayo sometime pataita tichitaura on WhatsApp. To my surprise pandakafona the same phone yakarira kuda kuti all along pandaiti ndikutaura nasisi vake ndaitaura naye. Ndakazama kuda kunzwisisa from her why akaita kudai. Hanzi I did this to protect you cause my sister avakude. Zviriko here zvakadai kutaura kuno hatisi kuonana. Ndava ne 1 week ndava after a week then I discovered kuti munhu ane vana 3 yeti ndainzi ndine vana 2. Even age yake yaive yanyebwa ne5 years. Now munhu ari kuenda kufamily yangu achichema hanzi I love my guy. Zviriko here izvi zvakadai kuita 2 years uchinyepa makore about your kids. Ndodini munhu akadai? Ndibatsire vamarufu navamparinga. I know muchatitsviramu batsira yapo. Wadziwa kwacho ndakaona mabirth evana kureva mukadzi akaita vana ne2 different men. Kozouya the biggest lie, ndakaona date of birth mukadzi mukuru ne5 years yeti ndainzi ndiri mudiki kwandiri ne1 year. Now hama dzake calling me left right and center
asking for forgiveness inoitwa sei yakadai vedare? ya pakaoma ende vari kuirwira vari munyika yevatorwa ona vaikuirwa vari kuirwira vari munyika yevatorwa. I think there's actually maybe a problem. Ari kuti mukadzi uyu haasati amuroora asi anogara naye. So kunyika dzeuka that live in arrangement inokoshesa because tinoda kuti titsvage dambudziko. Ndo dambudziko racho iroro, ndo dambudziko racho iroro. vachiroora vari kunze kwenyika hapana pavairoora ndizvozvo. Uri kugara sei nemunhu wasati waroora? Ugara sei nemunhu wasati waroora? Saka dai akanga akapinda akaziviswa kuti kwashari kwakatsvagawo kuti achitaura achitsvaga kuti information yakamira sei. Bhozi munhu waoda kuroora inopa isu tiri vanhu vatema baba, tiri vanhu vatema tinotsvaga information, tinozikanwa, tinozivawo ana hanzvadzi here, zvakamira sei. Unotoziva kwaoda kuroorera unofanira kungoziva. Ndo vanhu vatema hatizvi chirungu izvi ndo zvavaisa panguva yavasvika manje. Saka mumba andika ane mukadzi waari kuti mukadzi wake futi munin'ina, mukadzi wake futi munin'ina ndisisi futi wemukadzi wake. Saka ari vanhu vairi vaakutodhirana ipapo. Saka mukadzi wake pamba vacho anomboekta semukadzi wake pamba vacho omboekta sasisi wacho. Uona zvakuita. Saka I think ane tsotsi rakakura, hanzi makore akanyepwa, wana vacho havasiriwo. Amene zvinhu there's a lot of things. Akuti hanzi hama dzacho ziri kundikumbira regerero. We can't say anything to him because iye wacho haakwanise kudecide. Zvakaoma kudecideira munhu asingakwanisa kudecide. Because vamunhu atoenda mberi kwedu akati wana marufu ndikukuziwai muchandichiramo. Rumwe rwaanoti ataka kuti ukatira futi nesuwo futi inimi wacho. Unoziva munhu wacho ari panguva yakaoma. Saka takutibuza kuti chitsviramo kaoti chiva. So I think he is suffering from making decisions. He can't make proper decisions. From this point, I think there are a lot of lies. There are a lot of also things that you see kuti pane wana wapinda muchinjisiricho. I think hapana marriage. Maona ndikuti hapana chiripo. Iwe wacho haisati yaita marriage because haisati yasanctiona even wabereki upombo hworutoita because vasopiwa futi mablessings ekuti chidya. Saka muupombwe baba ingobudai muupombwe mumire pasaidi mutange kuona kuti I think ndodizina kuti pomera yake kana achida kutsvira mangadi ngatsvira mapana zvatingaiti. But akuwara chakatoipa chinhu chatanga chiri positive, chiri kunegative. It's not even positive. Imi mune problem here kuti mukadzi akaita mukuru kwandiri. What's your take? Mukadzi akaita mukuru kwauri ne 5 years. Wadiki wanenge wasikwere kuti nzvimbo yekuti wadiki hawakusina here. Because mukadzi akaita mukuru kwauri saka katadza achazoti wana vanonetsa. Ayakadzi pane mwana ari kunetsa kumbo ndinomuudza zvokuita iye anenge achida anoendera mberi pandaona zvakawanda zvaasati awana ndechitomuudza zvokuita vana vari kunetsa kumbo wapane mwana ari kundinetsa kumbo ende ndinomuudza ndaona zvakawanda. Saka ukazoti ndaona zvakawanda uchati chimwa uyati uri kunyepa vambarika. Yanifungisa nambodheta mwanga ari mukuru kwandiri tanetsana akanditi bamunini challenge irapa. Mvesi uyu ari kuda munhu ari kuda kuroorwa kwete anomuda. Boza anokuda anotaura chokwadi but anoda kuroorwa anonyepa kuti umuroore. Saka idanger yekudana nemunhu anoda kuroorwa asingade iwewe. Boza anoda iwewe must be open. Ende kuona hama dzichipindira kusati maroorana kuti regerera munhu. Zvikuri baba. Chakaipa. Chakagarirwa pasi ukatoruza munhu iyeyu munhu wedu. Vanokumbira regerero pakudhetana kwenyu panyedzenziru. Unonyepera sei munhu wauda kuzogara naye? Kurati mukadzi uyu ari kuda kuroorwa kwete kuda munhu. Chinofanira kuita murume ndiye anofanira kunyepa. Handipane rume risinganyepa here. Ende munhu anonyepa manje anonetsa kutrusta. Boza hagumire kunyepa panyaya dzawaziva idzi. Panyepwa zvakawanda. Autonyepa kuti anokuda. Pane shamwari yedu yekuMaraini kwedu ukambozi ainyepa mukomana iyeye. Vanhu vakawanda vanomuziva ukambozi maoko. Saka ndofunga akazoguma aroora achingonyepa. One day ajaira nema dzake mukadzi akazochema zvakanza. Ndakakuda wani chindinzwirawo tsika. Unoona pachingonyepa chete. So mukadzi asinganyepi harooreki. Chadzoka. Takuwa
takuwara ya because ende nhema dzakaipa kana wa munhu anonyepa unofanira kuramba uchinyepa kuti uramboone chinja uridzusa vana kuti ndane 2 une 3 ende 3-0 kana second half audzuri tanga ne 3-0 second half audzuri acha takakajiwa na ku extra time team motivation unonyora tsamu but ari kuda munhu because ari kuti muchanditi tsviramo yechichi ari ku defensive kudara saka kubatsirana zvedu but ani side tipataite tinotenda mama msati mapedza relationship nemunhu mukuru 5 years mukuru kwandi what's your take? 5 years is not much ndikutarisa zvelove is not much as long ane maqualities ekuti anokurespect ndiwo bozi waababa but akazokanganwa manje ndoenda kuti unozikoba mimi makuti akazokanganwa wachi secret yenyu murituka but manyika futi inoona man vese anenge mudiko ende vanhu vakatodaro so vanokukanganisai comment section yakaipa chakanaka mushiri wadoko because tikuti marriage haigarei to the good iendewo to the bad paenda kuti the bed ndo pari kusumuka maissues baba inini semurume ndofanira kutora mudiki wandiri makore mangani? ini ndiri kungoti iwo iva muhombe but iva muhombe zvakakosha but idzwa hatisi kuramba kuti toda kuti tisaraisa conflict ifrance kayarutana ndo france akabirasemakorefrench ticha wakuprimary tichakadzidzisa primary aya vashumba hatisi kuraisa conflict because we know kuputsa dzimba handiti kune vanhu vanotinyivha vazotinyorera kuti tane 10 years handitika hatisi kuzvishora hatisi kuzvishora tiri kuti zvakakunakirai kune vakazvikunda vakazvikunda kune vakazvikunda vakazvidii but tinoda kupa advice kazhinji nyaya yekuzonzi bamunini inodii inokurwadza inosumuka baba kana taenda kubheri so zvakanyanya kukosha tsvaga munhu tsvaga wadoko kwauri so that wakadzi wanomachiwa kupfuura vanokasira kufamba kupfuura varume so unozokuwara gemu racho hanzi sara naabhuramu wanga akasiyana 10 years it's a good age also andikona because iwochi unenge uchi 10 years ukazwa kuzokuti bamunini pa10 handisi kuti 10 yakanaka tingoti sara naabhuramu ende vakachembedzana because pane hanzi bhaibheri rinoti sara aiti kuna abhuramu ishe aiti kuna abhuramu vari kupiko vanhu iva vari kupurudza zvatara vese but I think also it was motivated by age. It was motivated by age kuti ari kuona pane pekuti wasvika pamba. Come on. Handiti wasvika kuratidza kuti baba wauya uyu mudoko kwauri I think pane karespect ikako zvekuti hanzi iwe unzi mwedzi uno uri kuziya here kuti mwedzi uno ibirthday redu takaenzana kauti mukadzi anenge achiti gore rine ini ndindamboita mukuru ndianotanga kusvika mwedzi wake iwe usati wasvika unzi uri kuziya kuti wiki rine riri mudiki paunosvikawo next ndopandokati wiki ino takaenzana because muri musemu makangosiyana negore saka pane nyaya uzive kuti wiki ino ndiwe mufana uzive kuti wiki ino takaenzana tiripa uri kuzwa tunyaya toso kuti wai uda kupinda mutunyaya kuti uri mumarriage unopiwa mbama baba goita Yeah, I think patori nenyaya ndepekuti kutounza nyaya yakadai wanyeberwa makore, wanyeperwa nyaya yevana, wanyeperwa nyaya yasisi, ndotofunga kuti pachine chiripo. I think ndo patoita dambudziko ipo. Criminal charge. But you know why some people lie, Gweta? Yeah. We lie in order to protect. Asi apa pasina chekuprotecta patisani. Because daita tutora nyaya yefoni chete yaiswa haupindi marriage achomurasi batsani wopinda marriage wosvika wobvaona kuti munhu anga inowana 3-0 saka manyepo acho mawandisira akatoita kahasta achatozivi kuti nekwaachanzwiwa rore achanyeberwa nzi uri kuroora kwababa wangu yaari kunzwa kwandiri boyfriend yake ndotambira mari inini ndodya saka manyepo acho awandisa right from the onset ekutoti titotanga nawo kuti aya manyepo aya it's a disaster yaari
nekuto idisaster handisi hangu marufu namaparinga wanzina muparinga wapiwa asi mukuadvaisa kwenyu murume uyu muzive kuti iyi disaster iyi disaster tinotenda ndaichikotanga nevavhangeri vangu nebhoi dzese mungu ndimbotangawo newe nhasi kuita kupedzisira chikamu chedu chekupedzisira naive dare what's your take nemurume anotamba maraundi nemagrosari ndakaona murume wangu ari mugrupu reraundi yes grosari richauya but ko inini kuti mukadzi nditambe noti iye achiri murume royi because kana wakutamba raundi remagrosari uri kuzama kuita sei semunhu wemurume ari kuenda kumba asi I think maresponsibilities ngaave very clear. Munhu wemurume tsvaga mari kwete kuda kutsvaga kuti sauti shuga ndiwo uri kuda aiwa munhu wemurume tsvaga mari. I think yambotaurwa namaparinga kuti munhu wemurume ita handsome pocket zvimwe zvozvosira osira wakasaka shuwa wakutoendawa kunonzi turitaze mafuta uchitoti apa manga patengwe gesha musatenge laxi pamuri kutenga grocery. Munhu wemurume iwawo nemaboundaries. Zikanwa unzi uri baba pamba kunzi baba wati ba apa wati ba apa wati ba apa apa ndokuti baba because uri kuita sei uri kuita ubaba kwete ubaba hwekuswera chimhanyisana nemasamba aiwa akapatengwe tanganda roi bosi amazotenga magroceries aiwa munhu wemurume chingogarawo zvichiziva kuti chikafu chauya because ndowachishandira chikafu chacho. Ndakaona rimwe timu mutaundi richifamba murore mukadzi tokuenda kwaMohamed kwakachipa roiko murume akachipa roiko imwe information yatinochiita semurume hazvibude. Alright, maybe palevel yako kuwana kwako nekuda kushingira kuti zvinhu zviite waona kuti raundi rakanaka chikanda adzimai kuchini because ari kutamba nevakadzi dzimwe nguva machances ndekuti ari kutamba raundi rine vakadzi achapedzisira asisauye negrosari arowa kuraundi kwaitika imwe raundi kuraundi in fact nekupesera akubleach ndo anokunotika raundi kuraundi ndarowa nematsotsi apo warowa raundi kuraundi vakashata handizvozvo. I think ndandoda kuti ndowana ndida kutobvunza kuti raundi I think madhamu vakanetseka kwete nekuti aitamba raundi but waaitamba nawo manje kwadi aisainimimo because mukadzi aigona kuchemera mune varume chini chemadzimai chikuitira discusswa safe nesipo iwo uri ipapo uratidzi makandipa migodhiwa yamandipa mishonga ndaifanira kuwana mitatu ndakapisa migodhiwa uri kurowana nenyaya yemigodhiwa munhu womurume zvinhu zvifanira kuchitiva ede zvinoita raundi ndere magorosari ari kudiwa kumba saka pano vanga vasingabhadhari wane defaulta riri pakati zvonzi grosari ripi remwedzi uno hanzi harina kuuya rangu handira kuzopiwa kuraundi. I think this I don't know how we have created such men but mukadzi murume uyu amai vaita munyama kuti wane mukadzi pamba saka vakadzi wairi because ukaona wakutanga kuita mabasa because marose anofanira kunge ari clear zvatogara chitaura zvekuti kuti ukaona pamba mukadzi mapedza kudya kuti murume munhu wese ari pana ngaagezere ndiro yajira patoshata izvi zvinongozikanwa ni aiye ndiro yajiwa mai vachati wana torai mamindiro aisikoku pane timu rinoita basa iro so let marose aite basa rawo. Madam ndiwo anotokuudza kuti pane raundi unotouzwa nemukadzi pane raundi yatida kutamba nanamainingi but ina handina starter kurudiwa $25 pamwedzi mozopota muchindipa iwo kuti it's fine. Ukaona kuti zvinokunetsa zvokuramba uchinzi 25 ukirita masystems ekuti mudzimai wako anga achiwana keshi ikoko but uchimanedza zvinhu zvacho maybe wakuti ngaito mabrailer pamba kaundomutengera malayers achikandira saka anokandira mazai akatengesa mazai ake ane mari yake iye yekuti anenge achizviisira mari yake ground saka hauchatounzwi nyaya dzekuti anzi shuga yapera mai wanenge wachingoita sei wanenge wachingorwa nyaya dzacho wari pamba ipapo watoona watosvika mumusi wotonzi watoona kuti nhasi mandiri kupandinaka naye petonzi torai 10 pamazai pamwe nhasi pandiri kupakururwa pacho raisi ravo rakati rakagadzonza aiwa pane katakatenga kanodi kakupakura raisi riri kachikomo kudaiwo kuti nhasi tokwira uchikwira nespunu nhasi spunu yakaita kupe yatengwa nemari yamadhamu yavaita kiretira mudzimai wako masystems
so dzadzimwe nyaya unobuda madziri iworwa dzinokosha manje nyaya dzemastendi minda mombe ndikouri kutambira urikoko toti hanzi mombe dzarwara kupurazi so saka muchaita sei ndo dzangwe dzaupinde kuti hanzi kuraundi hanzi raundi vari kuti mwedzi uno inogona usauya tiri pataiti ngatinamatei tiwane shuga kubva kuraundi I think ipaite dambudziko ngatiise warume ngatirasei masystems why have we let down these systems I think they are very important saka zvatinzi pamba waitoona sekuru nambuya wangu akangwara even wadoko waimbawa saka tumwe tusikandoranzi idzo dzako huku idzo iwo mbudzi dzako idzi dzosvitanga kutomultiply atender age saka musonzi tinonga ambotibatira huku yake saru ngatipo huku yake timboidya pamba vaigadzira masystems ekuti systems of survival yonzi yakaine mazai izodze mazai ajione wana tabuka kudzivisa kuti wana buka raitaura kukambura mazai ukadya uribuka wenzi unotanga kuda kudya izvo tine wana wanenge wachida kukambura futi wachidya mazai aya futi ari mabhajura hondo yatinayo patisana haite so I think masystems atacreata ari kukonzeresa kuti tive nevarume wakadai vakuita zvemaraunds ngavawe kuraundi rara baba remombe ndikoona kuone raundi rembudzi nemapurazi kuti hanzi saka tikuita sei tiwane minda ndikoona kuchuruwa ndokukuwana kunorema kwacho ndikoona yakainga iri kuti handiwano palevheri kusvika kumombe but the only way ndeyekuti chiisa adzimai ikoko yes chiisa madzimai ikoko bozo kutamba nevakadzi karaundi kutamba nevakadzi haya wafamba kana toda uri manofunga mombe wari pamba nango uri mutauni unofunga mombe ndoita sei ndimboona mombe pasande apa weekend ndimbopinda uchiti mombe dzangu mbudzi dzangu uchingosvika uchiona uchiti ndozvandadyara izvo ukungoonawo zvimwe zvaunoita ngati mazera tinokutendai dare remachinda makachema time asi tawedzera time tikuramba tichiwedzera time kuita tiakomotete mibvunzo yenyu tinoedza nepatinogona mibvunzo ino yakawanda musaore mwoyo tichaiverenga rimwe zuva tinokutendai nezvese zvamunotiita neutsikiro rwenyu musakanga 22 December tiri kuti ngatiunganei dare remachinda tinenge takagara ikweyo inenge iri holiday saka tinenge takagara vari kunze kwenyika vaiti tinenge tisataure toda kutouyawo taita kuti zuva iri ringe riri redu tese tinogara titaure zvinotivaka pazvese toda kutenda vanoita zviendeke pazvese boss Frank Mureva muneyese mabledza tinokutenda pazvese kozoti elder vanotibatsira pakadaro elder Kanyiwa muneyese pazvese murambe muchititsigira tinokutendai pazvese mabosi vamuparinga tinokutendai tinotenda Gweta, thank you very much for your time. Thanks so much. Tinotendai tadzisa zvakaona mamarufu tinotendai baba tinotenda sapatina mberi kwazvo tinotenda musakanga mahamba edu matatu tikupa mahamba edu matatu tsvaga mucomment section producer wedu mabledza tikupani mahamba patinopedza program tokutarisa vakapinda last week ngopa mazita matatu tikupa nhasi hapana chakaipa tinotenda nerutsikiro rwenyu pazvese toda kutenda boss DC mune yese Mr. Sich big boss makati believer tisati tatanga kukunetsai ticharamba chikunetsai rudo rwenyu pazvese tinorutenda Mr. C selibonga asante sana.